So which means kutarisira kuti munhu anonzi a family man munhu wekuti amature, akuchipanga iye mhuri, akuchiwana mudzimai, akuchitanga kuita vana zvichienda zvakadaro. And also tichazobata also, because if you are a family man, there are two types of families there. Unogona kuti usati waroora iwewe, usati wane vana, you can also be a family man. Unogona kusiyirwa mhuri nababa namai yekuti iwe usati wane mwana unogona kuti watova nemwana atova kuuniversity wakutobhadharira school fees, unogona kuti watova nemhuri yawakutofeeda every time and then. So you can be a family man before you usati watomboroora. So vasati varoora, you must know that kuti family man chaiwo chaiwo, otherwise unototanga uri mukomana, especially vana vedamwe vanenge vari pamawara. So basically ndichingoleya a foundation ndeyekuti vazhinji vamumarriage vanorarama nedai ndakaziva because vanenge vakaroora munhare ravo. Okay, and it's very difficult for sure kuti uchoose munhu ari right, because kazhinji tinowanzochoose physical features kana tiri varume. Unakirwa nemusikana umbwa kutoti auyu ndiyo ndoda sei, ndiyo ndoda kuroora, wakutomisa pamba. Pamba ndo pawakuzozoona kutoti apa pakaoma, musikana uyu anoenda akadai, iwe uri kuenda wakadai, and the vision dzinazisi kufambirana, and every time nemacrashes and all this stuff. So tiri kuti isusu at least uchida kuisa musikana mumba, kana paine zvaunokwanisa iwe kumbocherechedza, usazviignore zvinhu izvozvo, because it will haunt you tomorrow. Iwe unopinda Zion, musikana aripinda Pentecostal church, then you just overlook that and say tozozviona taamumba, tozomuchinja amumba. Mamumba, that problem it will haunt you, inoramba inemi, because musikana achada kuenda kwake kuPentecostal, iwe uri kumuti handi kuZion, matone crash baba mweri serious yekuti imba inotoparara, right? Saka foundation inocounta futi. Vamwe vanhu tinotongoti munhu watasangana naye mujoni tototizisa, hauzivi kumba kwake, hauzivi kwaanobva, hauzivi kuti munhu akaita sei, hauzivi kuti family yake yakaita sei, right? Ndosaka muchiona vakuru vedu vakare culturally munhu aitoenda kunoona kumusha kwakaberekwa mukadzi wake, and mukadzi aenda kunoona kumusha kwakaberekwa murume wake, kumbonyatsoona hama dzacho pavanobva ndepapi, vanhu vakaita sei, kuitira kuti usazoita masurprises. Alright, so most of the people like vakomana vanhasi ngosangana mubhazi nhasi, mangwana totorana, hausati wambodzidza kana any character yemunhu kana kuti chii, ende mangwana zvinhu izvozvo zvinogona kuzokuafecta wamumba, wozopedzisira wafunga kuti wakaroiwa kana atetegura vadi kuti uite mudzimai, but iwewe pane zvimwe zvinhu zvakaita overlook. Uri mukomana unotombozwanzi musikana wako ambinga ari kubava, unotombomuona achinhuhwa doro, unotombomunzwa achiti aiwa nditengerawo fodya, and you are expecting kuti izvozvo zvozochinja wamumba. Zvimwe zvinhu unenge wakazvigokera wega, wakazviunza wega. So kana uri mukomana asati aroora, ready to be a family man, pane zvinhu zvinofanira kuconsiderwa zviri serious, of which beauty is out already, because ukangoti munhu akanaka umbwa watofunga kuti ndiye wanda kuisa mumba, tomorrow unodzoka wakuchema kwatiri, because mumba kunaka kunozopera kana wakumuona, chawakuona character and behavior, right? But anyway, tinotori nevanhu vatone madzimai mudzimba vakatosvika pastage yekuona kuti apa ndakabhaisa. There's also a way out yekuti unofanira kunge uchiita sei uchiita. But now here we are, basically nichataura zvinhu kana 3 or 4 only about zvakutasirwa kunge uchiita iwewe sefamily man. Here you are, wadecide kuti wakuda mudzimai, wadecide kuti wakuda kutanga family, right? Pauro anotaura kuti patakaziva Jehovha takarasikirwa nezvakawanda, which means sometimes kutoziva kwakati waJehovha naPauro andorine dzimwe shamwari dzakarasikirwa nadzo, anotori nemamwe masituations nekumwe kwaimbonofara achienda, but akatorasikirwa nako because hauchakwanisa kuti ngochienda ikoko. So that is same applies nemunhu kana ane family. Uri munhu wekuti une zvimwe zvinhu zvatisingatasiri kuti ucharamba uchiita,
because you are now a family man, right? So ndoda kutaura panhau yemudzimai anova ndiye wawaisa mumba uyu watinayo uyu. Point number 1 ndeyekuti tikada kutarisa culturally kana kuti biblically zvese, you are expected to love your wife, right? ndo chinhu chekutanga. And tichatsanangurirwa more kuti kana tichiti love your wife unomuda sei, unenge uchimuda zvichifamba sei, zvichibva kupi zvichienda kupi. I think we will get explanation more. Mudzimai wako kana uinaye anotarisira zvinhu zvakawanda kubva kwauri, because anokuona as a hero, anokuona as a king. That's why Sarah aiti kuna murume wake shewe, aiona murume wake as a lord, as a master, because mukadzi anotarisira kuti murume wake ane certain things zvaanofanira kunge achiita. And the first one and most one, kumuda. Mukadzi anoda kudiwa. Point number 1. Vanhu vazhinji varume tinoda vakadzi vedu, tinoada madzimai edu, but tinoleka chinhu 1, we don't know how to express. Hazvizivi here kuti ndakamuroora, saka zvandakazomuroora acha chimwe chauchada. Ndaona kamuka video clip unzi mumwe akanzi I love you, akaramba kanyarara, kanzi I love you, akaramba kanyarara. Saka ndinongoti ndichiramba muchiti I love you, I love you, handiri kuvapa zvoreva kuti ndakabvuma, handiti. So tine varume vakadaro mudzimba vekuti yes anogona kunge ari kuda mudzimai wake, but actions and how you speak hazviratidze kuti uchiri kumuda, zvekuti iye anogara ane doubt mari. Varume tinogona kuzoita so busy kana kuti so attached nezvimwe zvinhu zvekuti tinokanganwa kuti utori nemumwe munhu anoda kugara achinzwa something chinomutekenyedza munzeve. You understand? The reason why uine mari iwewe asi wozona mupana wawakaemploya as a driver achirara nemudzimai wako, it's an issue of talking to start with. Number 1, iwe kana uchitaura nemukadzi wako hautaure as if kutaura nemunhu waunoda. You speak anyhow. Hauna kana nice words dzaunomutaura naye zvekuti anosvika padoubt yekuti saka munhu uyu anondida here kana kuti ichi. Zvinhu zvidiki diki zvekuti unogona kubvunzwa nemukadzi wako kunzi nhasi mama ndokuisirai mvura yekugezera izvezvi. You can answer that in a simple way kuti no baby, thank you so much, I will back later, ozondisira kana time. Then unogona kupindura kuti shamwari nhasi ininika inini zogeza ndenge ndisirikudai inini zogeza. Uri kuramba nekubvuma asi uchipindura zvine rudo mukati, kwete kumuti mukadzi unobva umuti iwe shamwari ndozvega here zvaunotaura nezvazvo. Uda kuti ndizoti ndikazoti nezvino ndikazodai. You are not a right family man, because one thing chatiri kuda ndechekuti iwewe communication yauri kupa kumudzimai wako ngaive inoshowa love yekuti anzwisise kuti hazvishoya murume uyu achiri kundida. Because now inoitika ndeyekuti iwewe nemukadzi wako kumba, right, unotaura naye rough throughout. Ombva wauya kuchechi kwandiri inini pastor, I speak with her very nice, maybe mudhikoni wangu ndielder wangu, ndotaura naye, kwete kuti ndikutaura naye zverudo, aiwa zvebasa chaicharo raMwari kana kuti anything chatiri kutaura nezvacho kana kuti any project, ndinoshowa respect nematauriro andinenge ndichiita, and I speak to her very very nice, zvekuti iye ndinyange ndisina kumuudza kuti ndiri kumuda, maari anotanga kundiona inini ndiri a right man kudarika iwewe. Because iwewe kutaura kwako kwaunongoita every time and then akushowe kuti mukadzi uyu uri kumuda uyu kana kuti whatsoever. Saka kana titi ida mukadzi wako tiri kuti muti when you speak to her taura naye in a way yekuti iye zvinoramba zvichimiyeuchidza kuti murume uyu achiri kundida, murume uyu aiwa, murume uyu achineni, murume uyu achiri kufamba neni. Communication chaiyo kana takuta zvecommunication, mumwe munhu anogona kutora kana kuti the whole day asina kutaura nemudzimai wake. I think teacher Chidhakwa can explain that very well. Munhu anotora the whole day anatombotaura kuti baby wasara sei kumba kana kuti baby wafamba sei kuenda kubasa. Hapana. Kana pakutoiswa message iri kubva kumurume kana kuti kumukadzi, pakutoiswa message kutoziva kuti pakutonatsotaurwa nezvekunzi muriwo uri kwe, nditi isauti yapera, ndo zvinenge zvichiona mwana adzingwa kuchikoro. There is sometimes whereby uchibuda uchienda kubasa communicate back nemudzimai kuti baby waswera sei, waswera zvakanakira, ndafamba kubasa, ndasvika kubasa zviri right.
ndazodii iwe wafamba sei, wafamba wakaita sei, communication. Taurai nyaya nemudzimai wako kana makagara mumba like this nemudzimai wako, taurai nyaya, kwete kungoti pese pamuri kutaura nyaya inhau dzekuti muri kungoronga nezvekuti izvi tinozozvifambisa sei. Dzimwe nguva itai free yekuti munodiscasa zvinhu zviri general zvisinei nekubhadharira mwana school fees, zvisinei nechii, kutaura dzimwe nyaya chaidzo dzekutaura nhau dzemakonzo, understand, nekuti gonzo rakazoti rikazoti kana rakadai rikazodai rinozoita sei richidii, inyaya dzisinei kana nemarriage, but dzinoita kuti muve close to each other every time and then. Wabva kubasa iwewe uri kungosvika ifundumwa uri kuenda pafoni pako, mukadzi ari pafoni pake. I will continue referring to teacher Chidakwa when my Chidakwa was still alive. Ndiye munhu aibhuwa kuti mbichana kana 7 zachaya aikudza kuti 7 handichaita sei, handichawanika pafoni varume. Iwo uri kuda emergency yako kuda zvokuda kwavari, unoziva kuti murume uya pafoni achabatika. Vaakutaura namadhamu, vaakutaura nemudzimai, vaakutandara nemudzimai. Anditi iwewe ukasvika kumba uri pafoni pako, mudzimai ari pafoni pake, chinoita kuti mudzimai azova pafoni pake ndechekuti iwewe the driver wemarriage, you are cold, you are dry, hauna chimwe chinhu chaunounza mumba, hauna kana excitement yauri kuunza mumba, uri kungori munhu ari kungosvika mumba. Because ukasvika vakadzi vane mamudzo akawanda akasiyana siyana, zvokuti iwewe ukatikati mukadzi ari naturally mamudzo, iwewe murume wapinda kuti pamamudzo, tane vakadzi 2 vari mumba, imba izombofa yakamira ende imba izombofa yakabalanga. So toda kuti timbonyengereka, timbotarisa kubasa kwatinoshanda. Ukauya mumba ndikakufonera izvozvizvi mudzimai wako izvizvi, ndigona call one of you guys, mudzimai wani tisamufonera manekana, timbotaura naye, timbonzwa kuti communication chaiyo iwewe nemudzimai wako yakamira sei. Pastor Majero, tikafonera mama tinoenda kunzwa kuti communication yenyu yakamira sei. Mumwe munhu achibva kubasa achipinda mumba haadiscase nemudzimai zvaitika kubasa, saka mudzimai haatomboziva kuti unoshandana nani. Kubvunza mudzimai wako kuti tiudze vanhu 2 kana 3 vanoshanda nemurume wako, haazivi. Why? Because hamuna communication. Ndikasvika ndine stress kumba nditiudza kuti aona bhebhi nhasi anga ari mawana, nhasi zvandaitwa naMedherini, aiwa hapa pakaipa, zvandaitwa naSimon nhasi hapa pakaipa. Akutoziva Medherini, anoziva Simon, anoziva Brighton, anoziva vasatambosangana navo nekuda kwekuti tinenge tichitaura. Iye akabva kubasa kwake anogona kunditaurira, uyo akazoti ndingakazodii. Is because we can talk sefamily, we can discuss sefamily. But tinomwana wekuti havatori namadiscussion iwayo, vanongori pacontract yekuti vakauya pamwe chete mbavaita contract yekuzvara vana vese, saka vari pacontract yekureza vana vese kana vana kusvika pasvinge vakura. There's nothing chiri kuitika pakati pedu. Saka ukazoona wakutorerwa mukadzi, wakuchitirwa mukadzi, wakuita hasha dzekuuraya zvikomba, wakuita hasha dzekuti mudzimai wako aende kwakati nekwakati, because une nzvimbo yawakaita 4 yawaifanira kunge uchiita fulfill in your life. So one thing chiri important iwe nemudzimai wako, communication ngaive iri pure, iwezve iri consistent time and again. Taurai, dzimwe nguva fambai mende mugombuda mese muchienda kumashops muchipengedzana munotenga chingwa, motenga chingwa chenyu modzoka kumba muchitaura muchienda muchispenda time muri mese. Pana umwe nekuti asamboonekwa achifamba nemudzimai wake, kana zvatiitira by chance kuti vakufamba nemudzimai wake kuenda kumashops akuenda kuti iye anenge ari 30 meters pamberi, mukadzi ari kumashure. Hapana nhau rinaro dziri kuitwa, hapana chii, inongori mazvake amene chikafu chinonzi chikafu chemudiki. Saka now vanhu vazhinji takadzidza, takafunda zveshuwa ende tine mari dzedu, but tiri kugara mumaboring marriages because vanhu hatichisina ubaba hwataifanira kunge tiinahwo, hatisina control yatanga ifanira kunge tiinahwo. Hauna time nevana vako chero kana tauya paparenting yekuti vana vabva kuchikoro unogara pasi navo votanga kutaurira nyaya, muchifara nevana vachikudza zvaitika kuchikoro, vachidii, especially girls vanosangana nezvakawanda. Iwo baba wakuonekwa kuti hanzi zvaitika kuchikoro handisida kuzvinzwa pana. Mwana musi waanoabuswa chii chichaitika, iwo usiri kuda kunzwa zvavanotaura pana.
open up kuvana vako zvekuti nekazera kake kakaka enda palevel naye kuitira kuti munzwanane muunderstandane. Achiuya kuzokudza nhau dzaitika kuchikoro unofanira kuramba wakateerera. One of my daughters aigara achindiudza nhau anga ari kugrade 1 negrade 2 somewhere, ainyanya kutaura nenhau yemunhu ainzi madzibaba. Kune kamwe kamwana kemukirasi mavo but kari kamadzibaba, it's like kunga kwava vaipinda madzibaba. Saka everyday aisagona kuuya kumba akasatadza kukuudzai nhau yaitika kuna madzibaba musi oyoite particular day, zvekuti ndakatozoti musi ndoramboenda kuchikoro kune mbonanyazona kuti madzibaba akaita sei madzibaba, because it's like munhu uyoite it's a hero, you see. Saka zvikadaro mwana musi waanoti abatwa kana kuti adii anokudza kuti nhasi ndedini pananitamba namadzibaba azodai akazodai wakuziva mati kuti okay, saka mwana wangu arigona kusangana nemasituations akadai, arasangana nemasituations akadai, akaita sei. Right. One day ndakamboti ndichitaura namai vacho, ndobva mai vacho vavhura lunch box zvavakaipa mwana wavo achienda kuchikoro, asi zvakauya zvamulunch box. Yes. So now here we are. Mai havasi kubvunza mwana kuti chichaitika kuti zvauya zviri mulunch box mako asi zvaenda nazvo chii chiri kuitika kana kuti chii. Ivo vari kuzvitora kuti uri kuba zvinhu, mwana aba zvinhu zvevanhu kana kuti mwana aita sei kana kuti mwana aita sei. Yes. But the more yaunotaura nemwana unopedzera wakuziva mafriends ake kuchikoro usati watomboona aanenge achidiscussa newe, it's easy kuti akudze kuti aiwa ningi nhasi auya nemapotatoes, iye mwana aenda nezvakati. Hatimbofa takaigona nhau iyoyeyo yekuti unenge uchiti kuti mwana usadye zvinhu zvevanhu kuchikoro. Those people they are friends. Kumabasa kwatinoshanda chaiko chaiko tikagara padhuze nepadhuze hatidyira nemalanjeri pabasa, motonzi mwari mbondokonya handiti. Yes, vana vane that thing also. Saka through madiscussion ayaya nechi mwana anosvika pakusunungukira zvekuti anogona kutokuudzawo kuti inini zvandiri kuenda nazvo inini hazvisi kuita kuchikoro. Umwe nhingi nanhingi vanoya nezvakati, nhingi nanhingi vanoya nezvakati. Mwana wangu ndaimbomisira dhingi yari yari kudialota, akazoya akanoya manje akabata chikasiketi chaja kumba, zvikanzi kubva nhasi iri dhingi ndo randiri kuda nhasi kuenda naro kuchikoro, handidi rimwe dhingi futi. Anomwiswawo kasiketi nevane mari dzavo kuchikoro. Right. It's a social dzavanenge vachipinda nadzo, but iwo mubereki ukazvipa time wakutanga kunzwisisawo kuti vana vako vari kubva kupi, vana vako vari kuenda nekupi. Right. Ndoda kubata futi imwe nyaya tiri papo panhau yekuti taamumba. I think mese manga muchindiseka ndichibatidza light rangwa kuti light riri kubatidzwa nekubatidza nhingi. Murume ka chaiye ukaona zveshuwa uchiita nhingi globe rinenge iro, uchiita globe rinenge iri rangu rekuti uri kuita kujainiswa tambo mumba mune murume. Mumba imomo munenge musina murume. Alright, waita problem iwewe yekuti plug yatsva, unofonera electrician, iwone murume ukuswoti waundichinjire plug kana kuti globe ratsva, udidza mumwe mufanwa pa next door kuya uzokwira pamubhedha pako achichinja globe, iwewo murume uripo. Tine zvimwe zvinhu zvekuti sevarume ka we need to see kuti zvimwe izvi ndinofanira kunge ndichizvita ndiri ndega. Mudzimai wako ngaanzwe kuti kana paine chaitika baba, anobva atoziva kuti aiwa baba varipo, baba vanouya vachiita sei vachigadzira magetsi, baba vari kuuya vachisunga mabhaudhi kana kuti paipi iri kulika kana kuti chii. You are there for your family as a man, you are there to be trusted as a man. We must not be weak always. Kusvika pastage yekuti weak hwacho ihwohwo chimwe chinhu chidiki hautombogonewo kana kuchiita kana kuita sei. So to be a man, ivo uri truth box mumba mako semurume, yekuti kana even nemasipana mairi matatu zvawo nemascrewdriver mairi matatu zvawo ivawo nayo mumba mako. Right. Kana wanayo mumba mako pakaitika ka-emergency, you can unscrew whatever wants to be unscrewed, you can fix whatever wants to be fixed and all the stuff. Because by the time yauchandidedza inini kuti plug yatsva ndouya ndisogadzira plug. Right. Wondidedza mumwe musi aini yasotoka ndowoya ndisogadzirira aini.
wondidedza futi mwe musi dishes zvinoita zvakanaka ere ndofunga kuda kuseti wada umwe wondidedza mukadzi wako is seeing more men mandiri kuda todarika iwewe because ukuramba uchingodependa pane zvimwe zvinhu zvisingatombodi kuti udedze maprofessionals kana kuti chii kana kuti chii kana kuti chii. So which means as a man iva paposition yekuti you provide for your family when the services are needed. Uye kuita vamwe varume vari very weak to a point yekuti uwiki hwachihwo ndo unoita kuti vatengese madzimai kune vamwe vanhu. I've got a guy wekuti aiti mwana wake waakazvara aida kuenda kuhospital aindikumbira kuti nditore mota yake inotakura mwana wake kumuendesa kuchipatara. Yes, ane mota ane mari but ari kuzoti nini ndimuendesere mwana wake ndidhiraivhe mota yake kumuendesa mwana wake kuchipatara ndichienda inini nemudzimai wake nemwana wake kuchipatara. Mudzimai wake achaona chii mandiri more than the husband because madzimai vane zvimwe zvinhu zvavanoconsider zvekuti isusu tinofunga kuti hazvina basa. Mukadzi anogona kutoita fall in love nemurume amubatsira kubvisa vhiri remota zvokuchinjwa vhiri kudarika murume akamutengera mota yacho iyoyo. So sometimes availability yako pamudzimai wako inoita kuti uve nevalue pamudzimai. Machances ekuti mudzimai azobuda mumba aite sei anoita mashoma because iwewe wacho hauna that space yauri kumupa yekumuratidza kuti iwewe you can't do anything. Okay, so iwewe sababa vemba try to make sure that you need a time yekupa mudzimai wako nguva, right? Even achigona kudhiraivha mudzimai wako sometimes ufanira kutoenda uchinomutopa kusaloni, ufanira kuenda naye kushopping uchienda shopping naye uchimudhiraivha uchienda naye kushopping uchidii kutonga ukaita mari yakawanda sei ukamuemployera driver one day I tell you ndokubhejera uchiona akarara nadriver because iwewe haupo waita fall out kubva paposition yako seyababa. Saka zvimwe zvino hatitombodi kutsanya, hatitombodi kuti tiende kugomo tinamate tiite sei. Zvimwe zvinhu zviri kungoda kuti isusu tingoziva kuti what is my duty kumunhukadzi. You want your wife to respect you, but uchimurespecta kudaro mudzimai wako iwe uchiva kumuitira chii because the Bible inobva kuti iwe mude love here but which you are not even able to do. Saka mhirizhonga dziri kuzoitika mudzimba dzine mafallouts anoitika mudzimba isaya blame inodzoka kwatiri sana baba because hatisiri paposition hatisiri panzvimbo. The reason why tiri kuramba tichipiwa maduties mumba ekunzi nhasi ndiuri kumbobikawo, nhasi ndinofanira kuita chakati, ma-equal rights machi nhau yekuti takabva paposition tange tichifanira kunge tiri. Do you think iwe uchishanda day and night uchibuda mumba na4 uchidzoka na11 mukadzi angakuudze kuti ndione duty rekubika? Hazvidi. Mukadzi chatokuudzira kuti ndione duty rekubika ari kuona kuti hauna basa, you don't have a job because every time uripo pamba uri busy neremote uri busy neanything else uri busy nacho. So izvozvo zvinoita kuti ushaye respect pamberi pemukadzi wako. Ndosaka muchiona even vanhu vari kuenda kuUK mudzimai anozoona kunge ndiye anotori nevalue more than you because anenge achingokuudza kuti uri under inini waenda kuUK kwacho watera hauna basa kuenda ikoko waenda nevisa rake futi. Saka iye ndiye akutoona ari muhombe kutodarika iwewe uri husband thing. Saka madzimai ane mastandards avo avainawo ekuti zvimwe zvinhu achitaure nemuromo kuti ndini baba pano, unotaura kuti ndini baba pano nemaactions nemaprovisions and all the stuff. Okay, ndijambe bhozindura kuti ndinyanye kusiyira varume ava nguva yekuti vambotipinda kutaura kuti feminine chii. Kuzvibata chaiko chaiko iwewe semurume kana wamarried vazhinji vedu hatichageza handiti kuti munyaya dzinonetsa dzekusageza kuti munhu anotora zveshuwa 1 week asina kugeza kana kuti munotoita hondo mumba nemukadzi mumwe kunzi gezai iwo kugeza hakudi. Hembe ukapfeka t-shirt imwe chete unotora nayo svondo rese dha. Dzimwe hembe dzakatowachwa pamwe dzinotorimo mumba imomo dzinoda kunge dzingochinjwa but hausi kukwanisa kuchinja, hausi kukwanisa kugeza, hausi kukwanisa kuita sei. But you are a true man wekuti tiri kuti ava ndo baba vepana, ndo efemini wenhu vepana, wekuti mudzimai wako akanzi kubasa kwacho tine part yemaworkers uyai nemaspouses enyu anotoona kuti kunzvenga sei.
because iwe wacho kutotsvindika kwacho hauna, you are reckless. Kutozvibata kwaunoita kwacho iwewe hauna. It doesn't matter baba manjero kuti mimi muri builder, ati mumwe musi mukadzi akati aiwa imimi ndinoda kuti mhenda tese kwakadai kwakadai kwakadai, pane mamutenda makapfeka hovhorosi nekuti ndiri builder, aiwa imbosutawo occasion yauri kuinvaitirwa nemukadzi. Ndakakansela mumwe mufesi asiyiwa nemukadzi kuenda kupati yebasa, right? Vauya vese mufesi ari kukomplaina, achikomplaina kudaro ndamubvunza kuti sei wakasiya murume kuti zvanzi mubvunze uyu kuti akapedzisira kugeza rii, ndoenda naye kupi munhu akadai, uchaendwa newe kupi, iwe wakapedzisira kugeza gore ripi, kwakuda kuti uende unosangana navamwe vanhu anenge achiti meet my husband, meet my husband, iyeyu husband kuti bhutsu chaichai haina tambo, chikabanga chakapfekwa chekusvika kunosvika kuti iziti trouser kuti iziti short, t-shirt yakapfekwa haisi kunyatsokwana inotosiya dubu panze, then where do we go? So kuzvibata kwako munhurume iwewe, dzimwe nguva madzimai sometimes vanogona kuita jealous newe kana uchinyanya kuchena stereki kuti kutobuda baba vachienda uko kanaka, vanozviita izvozvo. Do level rafanira kunge uchigara uri, nekuti ukapfeka anotombofunga kare nekatatu kuti baba panenge semi vechidikizo, uyo akaenda anogona kungowana mumwe munhu anomutora, zvinomukipa on the toe kuti murume wangu kunyange ukamuti handeitese haarambe kuenda newe because nezvaunenge uri nezvaunenge uchiita. Pamwe anogona kutobvumira kwete kuti ari kufarira kuenda newe, but anenge akutotyira kuti nekasimati wanyanya kurova kaka ukabuda wega ukaenda wakadai soka ndogona kuzvirusa. So murume zvitaridze, zvibate iwe pache zvako zvekuti iva nerespect, kuti ugone kutsiura mwana ugone kutsiura mai, unge iwewe uri paright track, uri paright direction. Last point yangu for me before I hand over to other guys ndeyekuti mudzimai wako ari under you, right? Ari pasi pako, right? Zvaari pasi pako iwewe anotemba newe pazvinhu zvakawanda. Saka semurume usatarisire kuti usarege mudzimai achiita zvinhu zvausina clue nazvo, zvausingazive iwewe zvachose. Let me take a good example. Musika, mudzimai wako ane musika wari kuita panze pagedha, iwe utomboziva kuti madomasi anotengesa mari, utomboziva kuti manengi maonyeni ndeye mari. You don't care about that small business which she is doing. You don't care profit yaari kuita. You don't care whatever is taking place. But mudzimai chiri kuita kuti ange ainewe, ange ari pauri, inhau yekuti you are the master, you are the king. Ari kuda kuti iwe utomubatsira kuti akure pabusiness iroro rauri kuignore, right? You must have an idea kuti okay, zvaari kurana this small business, paanofanira kunge achiimprova ndepapi, paari kuenda wrong ndepapi kuti business rake ridone kana kuti riite. You are there iwewe because you are the one who owns it. Saka iva uchigona kumubatsira uchiziva kuti okay, izvi zviri kufamba so, zviri kufamba so, you are the mastermind. Okay, wakutanga kumupa ma-ideas kuti udai so unofanira kunge uchiita zvinhu zvakadai so, kuti udai so unofanira kunge uchiita zvinhu zvakadai so, ita uchidai so, ita uchidai so. One day chairo chairo wana time yekutombogara pamusika ipapo uchiona mafambiro aunenge uchiita, because you can't advise things which you don't know. You can't tell ye to leave this business and start that business. You will still know that business racho raari kuita iroro rakamira sei, riri kufamba sei. Saka iwewe ukamusiya uchingomuneglecta akadaro, even kana achienda kuchikoro chako chapaine something chaita kuchikoro, you don't even help kana even pamahomework anofanira kunge achiita kana kuti paanything chaanenge achiita nezvazvo. Achatanga kuona vamwe vanhu vanomubatsira as if they are better than you. Okay, iwe hauzive zvekubika, but mudzimai wako anoita zvekubika. Sometimes you can even just download a recipe and give it a recipe to you and say, try this recipe. Buy the things which wants to be bought for that recipe, or try kuti zvinobuda papi, zvinogwina papi, zvinosvika papi. Ukaita uchiparticipate naye in that manner, anofila kuva munhu ari mufamily, anofila kunge kunzwa kudzirwa kana ainewe,
akashoterwa nemari yekuhodha is free to express kwauri kuti izvezvi ndadown ndashaya mari yangu yamira yakadai, mari yangu yamira yakadai, mari yangu yakamira yakadai. This takes me also kuissue here. We don't tell people what to do mudzimba dzavo. Vamwe vanhu vanoti kumukadzi akana varoora mari yako neyangu tinoisa pamwe chete, we use it pamwe chete. Vamwe vane system yekuti mari yako mudzimai, mari yako ndeyako, right? Munhu anoona zvinomufambira. But tikada kunyatsozvitarisa by the end of the day, malevels edu patiriye zvino vanhu vatema. Iyo yekuti unoti kumukadzi mari yako ndeyako, do what you want to do with it, uri kurasirira mukadzi. Because paachauya achiti ndashoterwa nezvakati, iwe uda kuzotaura kuti mari yako iwe ita zvaunoita sei zvaunoita nayo. I prefer munhu kuti kana uchinge waroora nemukadzi one place, zvauri kushanda iwewe mukadzi, zvaari kushanda iwewe, isai up movaka your future. Nekuti level ratiri palevel rekuti hatina mari, level ratiri tiri pasi pekuti tikada kuti mukadzi ita zvaunoita nemari yako, mukadzi riya riri benzi utambira mari wombaendesa kumusha kwake, unopa mabrothers ake uyebva, kana kuti kuenda kunothrowa mapati whatever you do. Iwo mari yako wobva wabhadhara rent, wobva wabhadhara school fees dzevana, wobva watenga chikafu, masara musina kana sendi, ende muri kukura. And the time yamuchaenda kuretiring age hamuna kana sendi raminaro. Why musina kana sendi raminaro is because mari yamaifanira kunge muchidevelopa your lives semhuri, makairasirira mukaipa vatoro. It's a lesson to madzimai edu yavafanira kunge vachipiwa futi, yekuti vanowanzoda sipereke kusapotana nabhudhi vavo, but vasingazive kuti kupa bhudhi wako mari hausi kupa bhudhi wake mari, uri kupa mukadzi wake, because bhudhi achanopa mari kumudzimai wake. Vagovaka imba, vagovaka mamanshoni, vakugara zvakanaka, mimi muchingoroja because matadza kuita management yemari yenyu. So which means kana muri mumba muchida kunyatsoita zvinhu zvinokupinzai ramangwana, I believe and I trust kuti vanhu vatite zvinhu zvedu tiri pamwe chete, right? Then finally, iwewe murume uri head of the house. Pane zvimwe mukadzi kana akuziva shoko raMwari kudarika iwewe, then we have got a big problem. Tinotarisa kuti murume iwewe udzidzise mudzimai wako. Saka Bhaibheri rataura kuti vakadzi nyararai vepaKorinde vakataura kuti vanyarare pachechi, vanoenda kumba vachinobvunza varume vavo, vachinodzidziswa nevarume vavo, which means murume akutarisirwa kuita a lot pamusoro pemudzimai wake. Zvino kana mudzimai wako iwewe akuziva prayer kudarika iwewe, akuziva the word of God kudarika iwewe, akuziva this iwo basa rako nderekuda, hauna zvimwe zvine musoro zvaunoziva kana kuita sei, then we have got a problem, because uri kupa maraisi ese kuna mai, and mai ndo vachalida, vachange vakulida mhuri iyoyo, because zvinhu zvese zvinobva paprayer. I've got a guy I thank God because izvinhu zvaakunamata, anga asinganamati mukadzi wake achinamata. Then ndobva tadedzera conference yakaita sevarume to discuss about dzimba. Then we did my discussion and the stuff, right? Akazopedzisira kuti mudzimai wake akauya kumba akanzi ari kuenda kunoshare the word of God. Aitaura mudzimai kuti ndiri kukubatsira kuprepare the word, but iye the word haarizivi. Aimba andifonera undisira message kuti asha ndiprepare ka message yefaith, madam ari kuda kunodzidzisa zvefaith kuzodii. Okay, ndo prepare message yefaith ndomutumira. Iye omba tora message yake omba akatika madam wake pasi. The subject yawangoitaura nezvefaith, ukataura vhesi iyi nevhesi iyi nevhesi iyi nevhesi iyi, kusvika mukadzi akuti sei usingaendi kuchechi iwewe, because zvauri kutaura soka ende neshoko raMwari rauri kutaura, ukari kuti akandiisira message ndomisira akamisira. Saka what was happening now ndezvekuti message yandiri kumisira iri kupinda through iye first ozvinodzidzisa mukadzi wake, ende akava netrust kumukadzi wake, iye nobva ashandirwa neshoko riya kusvika iye akuita sei akuendawo kuchechi, ende akuenda kuchechi for sure, akava baba vemba, aka-excela in the word of God. Thank God pari zvinhu nezve atoo muvhangeri, right? Akatozomboreurura kumudzimai wake another time akati uri kuona iwewe paya ndatopiwa vhangeri namufundisi. Right? So you see kuti mudzimai akuchipa pane kuti inini ndigoramba ndichingopa mudzimai wake what I'm giving here,
mudzimai is a very weak vessel yekuti mudzimai kutomubatsira ne2 rand yashoterwa iye anga ine 48 rand aitotenga zvinhu zve50 rand 2 rand iyoyo anodyirwa 2 rand iyoyo mukadzi yabatsirwa nayo. It's a very very weak vessel. Saka iwewe murume ukatadza kunyatsomira paposition yako iri strong, mukadzi anoenda ukachinja vakadzi vachienda vachichaya hope pauri. Vamwe vanhu havana zvavainazvo, chatoita kuti vakadzi varambe vari pavari vachivakipa ihope. Because munhu akandiona ndina achidhakwa anofunga kuti idzi dzinenge dzine plan mulife. Kuzoona vanhu vanotamba navo angamba nemamercedes benz. Mukadzi anogarira benzi yaachidhakwa iri kumba kwaachidhakwa isiri muno mumba, because ari kuziva kuti panogona kungoita kama kadhiri kekuti achidhakwa akaburitsa dhiri, murume wangu is part of the deal. Ndichiri kumhorana ndichiri kumhanyisa nhau dzemakombi ndakaingwa nemwe mupana zvakanzi mupundizika achida kunyeperai mukadzi akutoenda kumba because handiswana basa and nothing and handina kana hope kana chii. Saka ndichauya nemukadzi wangu mondisimbisirawo kuti kombi iri kungouya ndinenda windi wekombi iyoyo. Akauya nemukadzi zvicho ndikamupromisa ndikati hambana ichangopinda ka haiwa inenge iri yako. Saka mukadzi akazogarira kombi iri kuuya, but nemunhu akanga andiaprochawo pandakatozoita imwe kombi zvechiwanyongwa neje wandakapa nekuda kwethat courage yaangaita. But apa chaanoda kuedza kupa chii ihope yekuti aiwa I can do it, I can still maneuver as a man. Mukadzi akatoona wakazorora usina chiyo kana plan yauri kuita kana kuti haunawo baba majero imwe nguva kana muchinge maomerwa basa pasisina paipai muchipinda bhizi one day mufanira kutombobuda nefile kuti pane kwandora unokanda quotation. Motombobuda motenderera moya kunototaura nyaya todzokera kumba motora mudzimai kuti sindamboziya ndakanda quotation. Madzimai vanoda kuona pane zvinhu zviri kuitika. Kana takarora madzimai zvezve tisina tinacho chavari kuona ihope yekuti zveshuwa ndosaka uchiona unorora mudzimai akabuda achikudira mburi yekwako ngane mukoma ari kuchanduka iyeye unowana mudzimai nekuda kwemukoma ari kuchanda. That's how those are the people which we are dealing with. Vanoda munhu uyoyo ane action, munhu uyo ane something chaanenge achiita, ane hope dzaari kuita. So tiri kuti isusu tisazozorora mudzimba umu because kunze uko kune makava ende zveshuwa unorambana nemukadzi zvenhasi ndiye ari wrong zveshuwa iwe uri right, worora mumwe worambana naye futi hongu ndiwe uri right iye ari wrong, worora mumwe futi worambana naye ndiye ari right iwe ndiwe uri right iye ari wrong, but unozosvika kurini. Right, then let me conclude and say kana tichiita zvinhu tiri mumarriage tine zvinhu zvatisingafanira kuhwandisa kana maakupinda mumarriage nemukadzi. For example, une mwana kunze uda kuroora mukadzi, kupinda mumarriage nemukadzi ausi kumudza kuti une mwana kunze. How are you going to do it? How are you going to support that kid? How are you going to mwana akazoyapamba achatambirwa sei namai ave usingambobvira wakamutaura. So tine mamwe masecrets ekuti zviri nane kuti ndisaroore ndigare ndarambwa but ndaudza mukadzi uyu zviripo. Ndiri mwana wandakagoita ari kunze akadai because mukadzi akauya achiziva kuti pane mwana aripo, musi waunoomerwa mukadzi anokuchengetera mwana wako iye mukadzi auya. But nhau yekuti iye azosvika pauri pauzotaura kuti ndiri mwana wekunze uchavengesa mwana asina mhosva, uchavengesa mwana asina mhaka. Ende ukaona waroora mukadzi wako iwe amumba, never ever kuchiita mwana kunze wakaita first born, second born, third born mwana uchari kunze. What's that? Mwana iye uri kumisa panguva yakaoma because achavengwa nemudzimai agovengwa nevamwe vake. Okay, thank you so much. So far so good. Nango ndingoleya foundation. Ndichasira nguva kuna Pastor Majero who will share what he can share with us, who will feed us what he can feed with us. Then finally, kuna teacher Jagwa, he will take us through to whatever we want to discuss. From there, tozobvunza zvirimo bvunzo kubva papresentation dzekutanga kusvika tapedza, kana kuti kana paine chimwe chisina kutaurwa nezvacho chauda kuziva kuti how can you go about it sababa vemba, how do you do it, then we can talk about that. Saka Pastor Majero, you can take on. Okay. Maitwa basi muno mwari.
da kutenda kuti mataura zvinhu zvaita se zvachinzwisisika uyezve nezvandichataura ndifunga kuti ndezvisinga ndichataura kungoda kungotsimbidzira pane zvamamuita se zvamamuchitaura izvozvo ndopatichangota se patichangoramba tichingotsimbidzira. Saka ndichanyanya zvakanyanya kusimba kuti nditaure ndichiteera mama muchitaura iramomo. Saka pane chinhu chandafarira chekuti pamatanga kutaura kuchitaura pavakomana vasati varoora handiti makati vanofanira kugona kutsvaga companion handiti kutsvaga mudzimai the rightful partner handiti. Saka zviri kuitika mainzi kuti chandakaona ndekuti mazuva ano taane dambudziko rekuti tinofunga kuti zvinhu zvese zvachinja kana kuti taamo advanced here handizve nawe technology here. Isu tichikura pane madzidzisiro ataitoitwa kuti kunoitwa dating courtship zvaiteedzerwa zvinhu izvozvo handitika chero mukereke chamuchamu waitozikanwa kuti ene zvavakadheta handitika then vapa courtship. Saka nauri pacourtship hausikunzi wakaroora handitika pane kudzidziswa kwatitoitwa papo tichitokura kuti pacourtship pane inguva yekuti mainvestigations handitika ndichiona kuti munhu wangu akamira sei iye achiwana mukana kuniinvestigatawo handitika. Saka period iyoyo yaibatsira zvisingaiti chero vanhu vane mariskis ekupretendawo nekuvanza zvinhu zviripo handitika nekuti iwo ndizvaunenge uchitovanzawo iye anohakita se anenge achivanza but nekuda kwekuti period iyoyo inenge iripo pane mukana wekuti zvinhu zvinongoexposwa because munenge uchiswera nemunhu wacho zvinozikanwa navanhu vese handitika muchitaura mese uye vanhu nharaunda vachikuonei muri mese. Saka zvinoitika kana nharaunda ichikuonei muri mese inoziva kuti munodanana. Saka kana ukaita mufambiro usiriwo handitika message iyoyo inosvika kune the other party nokuti nyaya iri kuzivikanwa. Pari maproblem ekuitika mazuva ano ndekuti vanhu vanoti masecret alliance twawo so munozongonzwa kutonzi muri kuona mukomana nenge nasi nenge vakutogara vese kawaya tikatonzwa kuti akatumira tsvagirai kuno motoshamisika kuti vanhu vaive todanana here vai vakadanana kupi hamire baba 2 weeks dzangota se papa vamene vakangoti kakungozivana kaita se kavakaita. Saka muchaona kuti pamambotaura pai mataura chinhu chakanaka kuti kudhara vakuru vedu vaitaura kuti roora nevamatongo zvanga zvinezva zvaitoreva zvese vaida kuti uroore munhu waunoziva kuti pambapo vakakura sei muri panzwisisa. Saka zvinezvo zvinhu zvazvinore panitone madzaba aitokudza kuti muri kuona pambapo pakaparwa ngozi sekuro papa kwara munhu. Saka ngozi iyo iri kunzi iri kuda mudzimai handitika. Saka vana ipapo vese avaroorwi vese angoenda anodzorwa nemweya upi uri papapo vanotozviziva nekuti vakakurira mazviri. Asi iwo manje hauzive manje unogara kwedu kwaunobva kudomboshawo unomutora kumaondarweni uri unotora pamusha pakaparwa ngozi hakuna munhu anombokudza kuti pamusha pakaita se pakaparwa ngozi vanhu iko kwada kutotovana aita se vaendi. Saka bhosi munharaunda hakukwanisa kuita kumutora. Saka noita zvoti uchangonotora dambudziko rausiri kuziva the time yauchazotanga kuziva kuti mwana waye ane mweya wongozi unomutera chero chinamata zvinengei problem ndoti pawakatanga kunamata hauna kungochiziva problem yanga iripo zviritonani kuti usvika uchitonotora zoti ndikunotora munhu ane mweya wonda se unomutevera ende ndichatozomira pakunamata kuti mweya undomutevera se uende kunochasanga kudiscover problem iyi matopakane pakapineri pamato nemwana ndipo uchatanga kudiscover kuti mudzimai wangu kunetsana kwatikuita munombo atori muri momwe munhu mukadzi wechi ngozi. Saka pamuchazotanga kuda kuti nyaya iyo uchitanga kukonfranta mudzimai wako muchikonfranta vabereki kunamata chako cheko bosi pane presence yemweya mutsvene fanira kugara iripo ndokunamata haukwanisi kupinda muprayer kana imiwo vanhu muri tu musingawirirani mumba imomo kuri pane iwo unongofila kunge wakachitwa kuti siya asina kundizivisa ofuti zvinhu zviri chokwadi chaizvezvo chotanga asingafanira kukuzivisa ndochokwadi anga asingafanira se kuzivisa handitika zvinhu zvavafanira kutsvaga. Saka uchipuwa period iyoyo kuti uinvestigate handika kana wainvestigata ogudzikana chinhu ndochida ichi ndakuenda nacho kukumba nemaflows achinacho nekunaka kwacho unenge uchinatsunzwisisa kuti pamaflows ari paya ndokwanisa kumamirira pakati pakandopagadzirisawo handika izvi zvakanaka zvakaya zvakasangana nezvepandiriwo zvinokwanisa kuzomekewo pandiri zvakagadzirisa maflows ari papi ari pandiri handiti. Saka izvo zvinofanira kuti kuva nekwasati varoora handitika zvinhu zvinofanira kucherechedzwa vakadzi vanoda kuinvestigate pane yako inoda kuinvestigate fanira kuzikanwa kwavakakurira kumba kwavo vanorarama sei chii chinoitika akakudzwa nana baba naamai here akurira muenvironment yakaita sei
iyo zvinokubatsira chero wakugara naye wasakuziva kuti mukadzi wangu chinoita padiki peka angochema unogona kuziva kuti mukadzi wangu nichi akakura chabhiso haana kukura zvaka haana kukura navabereki vake akura paenvironment yakaita so saka ndinofanira kana ndichitaura naye ndinofanira kumuhendela so nekuti ndinoziva kuti akakura muenvironment yaanoabhiso saka ndakangosimudza izwi chete chete zvezvinodzoka maari uri panzwisisa kuroti uri kumuziva uri panzwisisa unofanira kuziva kuti mukadzi wangu chinombotora achena ametso kana achitaura nemichii handitika pane mumwe munhu wekuti utimbotaura naye ari very very overprotected atanga kuzviprotecta nemuchidifenda zvinogona kukonzerwa kwaakakurira futi unoziva kuti munhu uyu kwaakakurira iwe yainguva nyaya kuti pese pese anenge achingoaccuswa muri panzwisisa akurira panzvimbo yanga isingaite sei ukanzwisisa chinhu chiri kuti akakura sei handitika wonzwisisa kuti mukuru wake nemukuru wake wakasiyana saka uri papi ezinesi uri papi kuti unge uchigadzirisa nekumupa comfort yakakura asina handiti saka time yaanenge ava overprotective eyo iwe unoita calm down because ukuziva chi chiri kunetsa then wotaura naye zvakanaka handiti then akaona zvakanaka zvaakuitika zvichamuchinja achatanga kudevelopa imwe character handitika but kana usingazive time yaachatanga kuzvidefenda aita sei iwe uchakwidza voice because unoda kuti uda kudefenda pachinhu chisipo chichauda kuita sepa saka environment yakucreata pana environment yakakurira ichange yakaita sei yakafanana kuroti iwewe nevanhu vaimutambudza you are the same right now muri panzwisisa kuroti hapana nyaya inogadzirika saka mutano nyimba inogona kuramba ichinetsa nezvinhu zvinongori simbo zvekuti hauna kuziva munhu kubva pakutanga kwake saka ipapo munhu chapadarika hangu handiti then toenda panhau yanga ichitaurwa navamakota zvakanzi ndafarira kwataura pekuti murume anofanira kuva nenguva nemudzimai wake handitika nefamily yake ndinofanira kuedera kuti mukadzi selife companion handiti companion yako saka wakatsvaga kuti were kuti companion roreva rinoreva kuti munhu waunospenda time naye the person you spend most of the time with even ukagoogle padictionary whatever handitika the person you spend most time with it's your companion handitika saka mukadzi wako iwe ndiye munhu wekuti time yako ndafanira pawati uchingobva chero pamba unofanira kutomisira message anofanira kunge achiziva whether atori curious ngei unofanira kuti through communication mazuva ano zvareruka kuti arambe kwaitonetsa kwanyorwa matsamba nezvo mukadzi wako unokwanisa kutombudza kuti ndabuda mumba uchitaura pawhatsapp ndapakona pandasvika pane musika wemabhanana rikambotsvaka bhanana mboita se ndimbodya tori kuzimbabwe ndikuzwa nzara handitika icommunication munofanira kuspenda time muri mese zvakanyanya so kuspenda time muri mese zvakanyanya chinoitika ndechekuti in whatever chinoitika mukati meupenyu hwake the first person ari mumusoro make ndiwe murupanzwisisa ndione yachi musoro make ndiwe the first person ari mumusoro make saka zvinoitika ndezvekuti kazhinji kacho kana wasingaspende time yakawanda nemukadzi wako because kubasa anogona kuita 8 hours anenge achishanda kubasa anoshanda kubasa 8 hours osvika pamba toti kuenda kubasa nekudzoka 10 hours handitika osvika pamba zamunokwanisa kuspenda mese something like 3 hours to 4 hours mamatora dzekurara hatidzivirengi muripoona kuroti kubasa kwake ndokune shamwari yake hazvina basa kuti murume kana mukadzi handitika asi ndokune chii ndokune munhu waanospenda chitime naye wakada kuzozongorora mboniye anoziva masecrets ezvinonetsa mukadzi wako fura iwewe zvazvitaurwa izvozvi because ndo munhu waanospenda naye time aitaura naye kuti nhau iri kundinetsa yakamira chi yakadai upenyu hwangu hwakamira wakadai ndine problem nomwana wangu yakadai pamwe unosingaita sei usingatoizive saka munhu baba mumba vanhu kuva time nechi nemhuri yavo panguva shoma shoma yavanenge vawaneyo kana pa3 hours idzodzizvo ndakatenda chaizvo vachidhaka vachiita zvinhu zvandisati ndagona kuita handiti zvokuti foni dzinodzimwa na7 ndakatenda ndakazvitenda chaindikati ya ndokuti murume uko handitika exactly kuti foni inonzi yakudzimwa na7 madzima foni moti ngatigare pasi titaura ukutanga kubvunza mwana une homework here because mwana hapana kudzokera kuchikoro asina kuita homework handitika asina kuita homework ticha unomurovera kuti haana kuita homework ticha anofanira kutoudza baba wake naamai vake maparents ake ari kumba kuti mwana sei asina kuita chi homework because unofanira kuziva kuti mwana wako ane homework here nasi madzidzi ekuchikoro chiri akasataura zvakawanda but angokuzotambudzisa zvakati unova nekulu yekuti mwana wako kuchikoro kwaari kuendako ari kudzidza here ndinofanira kumubatsira nei ari kusara papi handiti bhuku rohomework rinofanira remwana rinofanira kubata chimbovhurwawo handitika uchiona pane nyaya yandanzwa yataurwa navamakota zvakanzi
mazuva ano especially vana vasikana vanhu zvakawanda zvinoita sei zvinoitika. Vana vasikana vane zvakawanda zvinoitika zvisho. So but problem inoitika ndeyekuti vana amai havasina nguva, vanenge vari pasocial media, havachasina nguva yekutaura chi nevana vacho. Uko baba kuti havana nguva. Saka time yamunozorealiza kuti bhozi ndakazomwe musi tina memajiro vaenda kune imwe amai avantu kwazotaura zita rayo. Vasvika ikokoko vakasvika vakanzi chimbotaura nemwana uyu atombo. Atomboy ko chii chiri kuitika. Saka ana majiro akazotaura naye anga ari very rude usingaiti. But nekufamba kunge wakazocherechedza mai kuti mwana haasi tomboyo. Mwana ari kutamba netomboyo. Amuriona? Saka mwana zvaari kutamba netomboyo zvokuitwa netomboyo iyi ndozvaari kufarira, ari kutanga kutozvifarira. Saka mai nababa ungasingatozve shamwari yemwana kuti chii chiitika. Saka ndafana paitaura makota kuti ukaita nguva yekutaura nemwana wako muchikurukura unozoti akuswera nani vanoita nezvei. Ende vakatosvika kuenda pakuchikoro kuda kumbononoti madzibaba wacho akaita sei. Amuriona? Saka dzimwe vanenge vachikurukura nevana vako ndodzimwe vada kutosvikopozota karite munhu wacho akaita sei. Saka mwana paakangorega kungotamba nemwana iyeyo patakambozwa munhu ari kutamba naye haasi tomboyo. Munhu atonzwisisa anda kuchechi ende atoiva zvokuti kana ndakatomutarisa zvinotoshamisa kuti tomboyo zvakambe kuzambopinda papi chapuya papo. Amuriona? Saka munoona inyaya yekuti vabereki vangu vasina nguva naye. But panguva yavakazorealiza totenda ido vakasvika kuona handitika vakatsvaga kuti mwana weita sei, vakakwasata sei kuzvigadzirisa. Saka mhuri inoda kuwanikwa nguva nayo kana uri baba, endi mhuri inoda kumbotorwawo muchibuda nayo muchienda kunze semhuri sefamily. Zvifanira kungoita zvinhu zvekuti vanozoona mamuvi kana kuzoona zvichiitwa navamwe. Uripanzwisisa? Vana vakasanzwisisa KFC chaiye KFC kana McDonald vakasaziva kuidya pamba, mwana wako musikana anogona kuendiserwa mandara KFC nekuti haaizi. Asi kana achidya umba kwavana basa naye. Zvakafanana nevana vanokura pamba vane motikari, haana basa. Murume ane mota haana basa naye because kumba kwavo agara anongodhiraivha motikari dzake. But anokura pamba pasina mota, akaona murume ari kudarika nemota, so zvimwe muripanzwisisa. Saka zvinhu zvekuti vana vanofanira kuti vawane mukana wekuwana zvinhu izvozvo zveexposed kwavariwo vachikura, handitika kuitira kuti kana zvisazoshandiswa nenzira dzakaipa muupenyu hwavo pamberi apo. Sababa unofanira kumbomira-mira, handitika unofanira kumbomira-mira wokuti kana usina hako mota yacho wototi yekuti ukwire yetransport yekuti uende kuchikoro unofanira kutoenda wakagara mutransport kupi kuchikoro wongobhadharo yetransport iyoyo kuti uri mwana angozoti motikari haishamisire kwete kuti anenge achifamba ari motikari ichizwa mabhero ane vanhu vari kudarika ndokupa lift here. Unoona zvinhu zvakangodarira ndokupa lift here. Saka uyo medzi yacho inenge ichingomboita chimowandira. But zvinhu zvakadaro kuzoona mwana apinda mumatambudziko kazhinji kacho vanotanga kublema mwana kuti akazidai akadai. But inawe yekuti baba vakatadza kuona kwekutanga kuti mwana wavo pavari kumisa panhu pakaita sei pakaoma apa panogona kutadza kubudika, nekuti paurisa mwana pakaoma madzimai makuru chaiwo chaungonotadza kwabuda. Madzimai makuru aya ndoona achienda kubasa pamabhura netsoka. Munhu akasvika nemota akavapipidzira bhero kadakati ndokupai lift here, vakatakurwa imagona kunyengerwa mota iyo. Mudzimai mukuru chaiche kokuzoti mwana asati atombo nefoundation yakasimba yemafungiro neupenyu, it's easy kuti anyengerwe nezvinhu zvakadaro izvozvo. Saka zvinhu zvekuti makawanzwa vana vachionawo zvinhu zvakadaro kuti kune macamping kune machini munofanira kungotiwo tonguya munongotorawo mombovatora momboendawo navo momboendawo munzvimbo dzakadaro idzodzo iri muchidzoka une mhuri yako, especially ukaenda navo iwewe nzvimbo dziri so dangerous. Saka kana unavo unokwanisa kukondorora mhuri yako. Chakakosha chokuti vanga variko. Muri panzwisisa nekuti pane kuti iye azotiza mani wozonzwa kuti akaenda neshamwari dzake kuti ikoko unowana mwana apedzwa basa akanganiswa. Chatoti atiza anokanganiswa ikoko inyaya yekuti kumba uko havusi kukwanisa kana muri strict kuti haufana kubuda neshamwari dzako uchienda kunzvimbo dzakadaro then chimbomutorowo nefamily, handitika mumbobuda mumboti ini ndo bichi raunoda kuona, handitika kusina vanhu vasina kupfeka omboona ake mawaves emvura ichimhanya achitambira mairiso zvekuti chero pfungwa dzekunzi kuenda kubichi kwaarika zvisina basa anotaura bichi ndoriziva inyi kunongori nemvura ita sei inomhanya chimhanya mujecha ita sei akambosvikako. But kana asina kusvikako anenge ari very curious
saka musi wacho enda achienda the wrong day manje paipa unenge vanhu vakafara musi wa31 vachimwa doro. Saka zvinhu zvekuti sababa zvinhu zvekuti unofanira kuzvigadzirisa mukati memhuri yako. Saka ndazofarira kuti pataurwa navamagota zvakanzi varume vanofanira kugeza, nditi hai problem akugeza dambudziko especially muchando especially muchando zvamuka. Asi pane pandatozotenda zvakapeva pawatizoni kana varume vachinge varoora vachada kugeza haipa mundaona ka opposite varume vasina kuroora varigona kutonetseka ndokugeza dzimwe nguva. Munozvizere kuti kana watoroora wani munhu anokumotivate because anotombosvika kuti geza. Ini ndisati ndaroora for example ndakabva kubasa ndakadato kuneta chaizvo ndobvisa hembe ndojamba ndorara ndotozozona handina kana munhu anotidetsa kuti geza aripopaodaka saka kana wakunetsa kugeza waane mudzimai ka pane era yakawandisa yekuti unogona kusiyiwa nemudzimai. Chinoita kuti usiyiwe nemudzimai manje ndechekuti marriage inoda isaichi chinhu chinonzi sex kana rubonde choda vanhu vari smart, chodawo chinhuwirirawo pasina mweya inobuda zvimaunpleasant zvezve. Saka zvichaitika nezvekuti iwo uchazopita pezero wakutaura nawo dzekuti mukadzi wangu haabvumi bonde nekuti iwewo hausi kugeza because haangamboti uchisvika papa hapwadzi kungodai wapwaso watomukachidza. Saka kutoti iteni off kwaari haachatodi sirewo pfungwa dzako dzine chiti mukadzi wangu haabvumi bonde but problem iri pauyu geza wochena wopfapfaidza wone handitika mazina ako makwesho zvakanaka handitika zvekuti chero ukasvika uchimukisa so kisi yacho itonge iri kubvutwa unazonzwa kuti aiwa iyi yaacceptwa kutoti munhu angosvika achibvuta kuite kuhembura bata munhu oita kumutsimbirira naye unozama kumukisa kubatikidzira kuti umukise because handiri baba ndiri marights angu anaye uri kuti deprive marights angu zvese haukwanisi kuzvibvuta because zvisinto takatoguma kurara pamubhedha wani akatozvibvuma zvizvese but pane zvinhu zvichiitika zvinofanira kuti zvigadziriswe. Iyo ndio imwe area yacho handitika pane zvakawanda zvinoitika handikwanisi kuzvitsarangura but panawe kugeza ndikuti kana iwe usingagezi ukuexpecta chii kuti anakidzwe newe usingageza ofuichi manje kubasa kwake ane kompani anoshanda nayo handiti akatongogara pasaidi pakanaka chinhu chinhuwirira singaiti ende muchindiyana saka mawife totangona kumhanya musoro make kuti kana munhu achinhuwirira ari kure dayo yakanapa padhuze uri panziza anga akukombera handiti. Saka mabasa atinoshanda zviyo aya anotishibisa varume tofanira kushanda inofanira kutoshanda hatifaniri kuti kana taakumabasa pakati pebasa reito rega utase kushanda chero ichishibisa zvingei handitika asi kana tapedza basa tofanira kugeza mukadzi anofanira kunzi kuti baba vari pabasa nekuti kana vasisiri pabasa vachazichi uchibva kubasa so achibvisa hembe dzebasa soka afanira kuti baba vabvisa hembe dzebasa vageza taamumba handitika kwete unogara mumba uchingoitonga wakamirira kuenda kubasa kana kuti pane kwauchikuda kuenda iwe wasvika papi pamba inofanira kuti wasvika mumba wageza vemagara vemutoita nyaya dzamunemutaura paipai pakurukura pamataurwa naamakota pai mukadzi pfungwa dzichitoprepare pakukuona kwamuri kuti ndikutaura kweri pfungwa dziri kuprepare for session ichazoitika ko handitika haichandike ikoko kuti tendeuka tafisa kuno handimuri kuzoda zvinenge zvabva kupi kumashure uku handipfungwa dzichiprepare koko muchitaura nyaya muchase makachena handiti. Saka zvinhu zvakanaka izvo varume vanofanira kuita sei vagezi. Saka pamwe pazonzi navamakota manje mudzimai akasitadza kukoka murume wake pati inosaita akamutiza nenyaya yekusageza izvo zvinoitika handitika but kune rimwe divi futi rekuti varume vanotiza varume vanotiza vakadzi vavo munozviziva ka chinoita vatiza vakadzi vavo haisiti mukadzi aagezi havasi kumaintaina vakadzi vavo. Vakadzi vane mafuta avanozorawo handiti vakadzi vane mafuta avanozorawo vane hembe dzavanopfekedzwa handitika. Saka chinoita kuti asiye mukadzi wake choti anotozviziva handitika kuti wangu mukadzi midressing yake ka nemupfekero wake nezvaari ka panonyadzisa kufamba naye. Saka iwewe iva nemudzimai wekuti kana waroora mudzimai wako try by all means kuti mukadzi wako iwoyo ange achidaniso ngari paseri pavo kuti chero pane vanhu unokwanisa kunongedzera kuti uyo ndiye mudzimai wangu handitika. Uchaona kuti wakatry by all means to do that
mudzimai wako anokuda usingaiti, bcause kuna varume vekuti havatode kutofamba namadzimai wavo. Unonzwa chinzi aiwa ndezvavarume, chakazoti haisi nyaya kuti ndezvavarume. Ukazoende ikoko unoona kuna varume pana vakadzi varipo, pana vakadzi varipo vari kuvavawo kunakidzwa nekutarisa zvavari, but havasokwanisa kuti vashongedze madzimai avo saizvozvo. Kune vakadzi variko vari bvudzi rakanaka, vakapfeka hembe dzakanaka, ndo vanenge vakavasaraunda ipapo, ndozvokuvanakidze ipapo, but mukadzi wako unokwanisa kumuita sei, kumuita izvo. Saka muchaona kuti chinozoita kuti uzoti wasvika kumba iwewe wabva kwekwe uri kuona madzimai akapfeka zve zvakanaka zveshe, wosvika kumbeyo uri kuona wako iwe akapfeka mugubhuru, unogona kungosvika ubva wangorara wakatarisa kusaidi, wakutoneglecte mukadzi wako unonga asina kunaka. Ofichi mukadzi wako akaita sei, akanaka. Paunozonzi akanaka murambeo atorwe nemumwe otanga kugadzirwa, unotonga asiriye mukadzi wako akarosa. Ndokuona kuti ndairegerera mukadzi wangu, but tingamirire kuti mukadzi azoenda. Zvinoda kuti tigadzirise izvo. Mukadzi totoita samukadzi wako, mai mwana shingirire kuti zvaso macosmetics anodiwa, mafuta ekuzora, kana itaura ndozora mafuta akadai, tonenge uchiziva zvako kuti kana aiwa handida ndokuda hangu wakadai, usazochinja hako skini yako, asi skini yako tinge iri tenda, aiwa ndoda kuti igare kaita se yakapfava. Bcause haungati uri kubatwa nemudzimai kasha wetonga uri kubatwa nemumwe muchinda, zvofanira kutosiyana. Handitika zvofanira kunzwisisa kuti pana pakandana amai mwana zvasiyana nonge ndaswera naDiona ndaswera naye kubasa, muri panzwisisa. Saka zvinofanira kunzwisika pakugara kwedu. Saka vakadzi vedu ngavave kuti tinofanira kudada navo, chero mhuri yako ngaive mhuri yekudada nayo, kuti vana vako kana uchifamba navo so unokwanisa kunongedzera kuti ava ndevana vangu nekuda kwekuti kwemupfekero wavanenge wakaita nezvavanenge vari, kwete kuti unotonyadzisa kunge uchati handikwanisi kunongedzera mhuri yangu kana kuti handikwanisi kufamba navo. Handitika izvo chinhu chikangonaka kuti murume kana wazove family man, mukadzi wako ishamwari yako, farira kuti kana zvichibvira pasina chiri kuvhiringidza chinorambidza ikoko kunzvimbo yacho, farira kufamba nemhuri yako. Handitika usikana kuti munhu anofamba nemhuri yake sababa, handiti. Saka tozoenda futi panhau yevana manje. Pane nhau inonyaya kundinakidza iri mubhaibheri. Pane nhau yapriest ainzi Eli. Priest ainzi Eli akafa, anga nevana vake vainzi Hofini naFinehasi. Handiti Hofini naFinehasi vakaita zvivi zvavaita, vaichachura nyama yanga isafanira kutorwa yavapristi, vachirara navasikana vaishanda kutemberi, vachiita sevaita sei, ndo vakatadza. Asi Eli haana chivi chaakaita, asi ndo zvakazosvika pakumuraisa. Saka pane panozotaurwa naMwari manje vachinzi iwe Eli hauna kuvadzivisa. Muri kuziva hauna kuita sei, hauna kuvadzivisa kuti vasaite zvinhu zvakadai pachemberi, asi kuti haana kuvatsiura. Muri kuziva totaura masoro pelavhu yemhuri. Sababa mhuri yako unofanira kuida, handitika, but kuiregerera hakureva kuti kuda. Muri panzwisisa, hakureva kuti kuda. Vana vanotsiurwa. Vana kana vachinge vatsiurwa vanogona kusaita zvawavaudza. Vana vanogona kuvadzidzisa vakasaita zvavaita sei, zvawavadzidzisa. Muri panzwisisa. Saka pana pachataurwa naMwari ndoti mbozo watoverenga Bhaibheri rinotaura kuti Eli akatotsiura vana vake, akatovadana, akati vakomana ndikuzwa kuita zvinhu zvakaipa kutemberi, aitovatsiura. Handika musadaro ako zvakaipa pamberi paMwari, akatotsiura vana vake. But Mwari manje vakutaura naye vange vakamugumbukira manje, vakati wakavatsiura saka hauna kuita sei, kwadzivisa. Saka pane zvinhu zvinofanira kuti sababa anofanira kuziva kuti gedhi rinofanira kutotaura kuti unotomira pagedhi 7 o'clock chaizi hapana achabuda panapo. Handitika sababa wakatombotaura navo kuti ichokwadi na 7 hakuita sei, hakuna aita sei, anobuda. But pane zvakawanda zvinouya, vanouya nemaexcuses akawanda ekubuda, vane nzira dzakawanda dzinouya dzekuti munhu aita sei, abude. Handitika. Saka Mwari chaari kutaura ndechekuti iwewe unofanira kumira sababa kuti zvinhu zvawakataura nemutemo wakaisa mumba iitwe, because wakasamira vanhu vanogona kungoteerera but vakasaita. Saka kana Mwari akatarisa manje haati iwewe nekuti wakambotaura, anoti uchingori nemhosva hausi responsible, waifanira kuvadzivisa. Waifanira kutodzivisa vana ava kuti vasaende kushuwa yavakaenda. Handitika, waifanira kutovadzivisa. Saka kunoti haufanira kuti ndakavaudza ndapedza, because ndozwa vabereki vaitaura kuti vana vacho vakunetsa, takangovaurayira zvitakata sei, takapedza. As long vachingori newe ufanira kuvataura kuti pakadai apa hapasi kuzosvikwa apa,
kana pane mameasures anofanira kutotora kuti zvisaitike sababa unofanira kuita sei because uri kuprotecta chi mhuri yako handitika sababa izvozvo zvinofanira zviitike because kana family yako yakuita fall apart nezvinhu zvakuitika zita rinongotaurwa zvakanyanya ndirako ende chokwadi ndiwo ninge wakatofeila saka chero tikazotaura zvinhu zvatinenge tataura zvezvika hatigoni tisingade kubvuma zvedu ndakafeila apa ukanzwisisa chokwadi ndechekuti tatadza kuziva pekubatira chete because pamwe tanonoka kuinvestigata chi vana vedu vachikura zvezvi because unenge usina nguva nawo because mwana wako kana une nguva nayo ukwanisa kuziva paari kutangira kurasika kuti unotopaona ukakasika kupa zive papapo pakwanisa kukorektika asi kana usina nguva nayo ukazopona pakomba angona kudifaya chero mazvisaudza akwanikwanisa kuti zvari kutaura chi hazvina basa nekuti anenge aita sei anenge akomba saka taiva pamberi pacho kuti baba anofanira kuva munhu kuti ari so dependable sombotaurwa namufundisi Makota baba anofanira kuva munhu kuti mukadzi chero ane idea yaari kufunga mukati meupenyu hwake handitika munhu waanotanga kufunga kuti anofanira kumupa advice afanira kuva murume wake semurume samazuva ano kwakatonaka handiti izvo tine intaneti vamwe vari kushandisa zina basa unogona kuishandisa kuadvantage yako una kushandisa kuadvantage yako inini ndinogona kugadzira mishini yakawandisa izvo zvizvo zvekuti mukadzi wangu atosvika pakutotaura kuti haiwe kana motikari wakapita kugadzirewo kwete kuti because ndoenda payoutube ndoenda payoutube ndotora nguva zvokuti pandozotipai makati muri kuchasi apa ndoti aurati mira ndikugadzira handimuudze zvangu kuti ndichamboenda payoutube zvokuti pande ndakabata foni ndichitarisa so taura nyaya uri kutaura aya ndozoti ndosovwa sei unza kuno handitika ndoita se togadzira paipai saka iye andosvika pakuti murume anoziva zvakaita se zvakawandisa but inyaya yekuti pandatongo pauya nenyaya yake ndatoaccepta challenge yo ndikati before ndanotsvaga anoita zvinhu izvi rega ndimboita se ndimboita ende wasvika payoutube vanongona kuti ndachatorasa mari kana zvinhu zvakaita se zvinhu zvakaita se zvakapusa handiti saka munhu wemurume so mukadzi wako anofanira kuti uve dependable so kuti kana akagara so anenge achiita baba wako angwanda se anozvigona zvinhu zvakafanana nekatebho kari kumba kwangu kake ndindakakagadzira andika netumwe tumaparata ndakangotora ndakagadzira so saka ndapedza kukagadzira mai ndakazoti ndiri mumba meo ndakagara meme ndakatonzwa mai vepanext door manje vakuti hapa panapa ka aiwa vagadzira tebho yakanaka but kumba kwangu mapuranga ariko baba kumba kwangu havatomboti akanzi havazvigoni here kuti havaitechi ndakazvifunga ipapo ndakati ya ndozviimagine ndirini zvikutaurwa kuti hambofaka unodzidzira kuti ikati apa mweni ndotombotaurwa kuti bhozi ndini hangu gadhini manje ayo handiko mai gadheni chi handiko mai saka ndakazvifunga ndakagara iwavo ndikati ndombopota nchidiridza gadheni aya nendopota nchimboti ndiye anoisa zimurori wake but akudiridza ndikachiva ndotoverenga madays musi wechinezvo zosvikoti gadheni vaita se vaita bandoti ndozvandikangoita bo ndikazopota kutaura baba baba kumuri wano pavheji vanomada vati dai vachita kunge baba vanenge asvika papa pane nzimbe nenzimbe bozi shamwari yangu inogara muna jaiyo pane nzimbe nenzimbe nezvinhu zvose apa aiwa aizvozigati tidorisa ikadao ndichitodarika nemudzime wangu ndiida kuti atianise uko kati ndoita zoriziva saka zvinhu zvekuti ndokonako kutadza kuzoziva zvese but haufanira kuita murume ari useless handitika mukadzi wako anofanira kuti murume wangu zvegadheni pamwe zvinomunetsa but kana takuita zvinhu zvecrafting izvi zvokugadzira dhora dambuka roda kutswapa padaiswa mabhagla padaiswa malaisi antoziva kuti babo panapachi izvo zvavanongoita se vanongoita handitika saka takuzoenda kuti pamberi panhau yefamily panhau yebudget yataurwa namufundisi ndingotera zvamambitaura panhau yebhajeti yamataura kuti mumuri mari inochengetwa sei ini ndingoripo pakuti handikwasangudza vanhu kuti vanoita sei but zvamataura ndobvumirana nazvo chaizvo kuti kana tava mhuri tachinhu chimwe chete saka handione reason yekuti chinhu one chinoseparata panochengeterwa mari kana pfungwa dziri one ndechekuchechi kwandaimbenda kupostori kudhara
mufundisi wepa aigara achitaura nyaya yekuti wakaona munhu asingabvise mari yerendi kana kuti panovakwa chechi asina kumbobvisa kana mari yechidhina 1 munhu iyeye ari izvi kungomuka kusina achiti chechi inoenda siya achaida nekuti haana chidhina yaakaisa ipapo. Saka ucho tinana amai vedu vakachemberera kumachechi vati tisakavaka chechi handitika vanoziva kuti vakaisa mari vakainvesta vandotaura kuti nungwa takaenda tikanokanya tisi takaenda tikanodaideo vakaisa something muchinhu ichocho saka vakwanisa kuchisiya easily nekuti vakaisa something machiri. But manje kana mukadzi wako manje wauri kuti munhu wako iwo mudzimai wako iwo achiti yake mari haakwanise kuinvesta mumarriage yenyu. It's like kuti anytime anogona ngofuma akaenda munhu yeye atori pabus stop yeye bhozi inototi asade kuinvesta marriage yoye kuroti ane dzimwe pfungwa kana kuti haana confidence marriage yoyo. Saka pane zvinhu zvofanira kutanga kututsvaga pana kuti chikumboita kuti mudzimai wangu asade kuinvesta mumarriage chii. Maybe unogona uri mufambiro wako iwo handitika kana pane zvimwe zvinhu kwakutofanira kuti simbusa baba wotanga da kuti mutanga utomboita mainvestigations iwo kuti utsvage the root cause handitika ikuita kuti munhu asafile kuti anokwanisa kuinvesta because madzimai kana vavaka zvavo vavaka imusha vausiye musha iwayo unogona kuti takaona nhau dzakawanda dzekuti unotozwa kuti baba ipapo vazonogara negirlfriend chao kuti antaura kuti handisiyechi musha wangu handitika iye ndiye angatoenda but handisiyechi shonga because vakainvesta vakavaka especially ana mai vedu generation yana mai vedu isusu yaivaka handitika vaimeka sure kuti vavaka musha handiti. Saka kana wane mudzimai manje anenge yake mari ndiyake inongoshandiswa kushande musha mako I think inenge yato red flag handitika unofanira kuti patogadziriswa nguva iri pazvi zvinhu zvinofana kutomboignora izvozvo otherwise unofanira kutozoto wakangozviignora panguva iri kuteerera hauna mudzimai ari kuenda mudzimai wayo because hapana chakaita sei chakainvesta. Saka semurume akangwara haufaniri kutombotendera mukadzi ake kuti aite mari inongonzi inoshanda zvaanoda because musi waachaenda achasplita yako yawaishanda muchaigovana because kana akuenda maakurambana padivorce yawakashanda yese anotora hafu yayo achienda muri kwazivisa kurotiwo akatora yake akaenda akutora kuti yako akuda sei akuenda. Saka chandotochikatisirwa mutemo wekuti unofanira kusplita property ye matika inhawe yekuti mune muchizima muri mese maicontributor pakuvaka kwamakaita mushari property yanga iripo. Saka kana iwo uchiti mukadzi wako hapana chaakaisa hapana chaaisa at the end of the day ozotora futi akuda sei akuenda pane pakangasika kuripo papo. Ende handifungi kuti vanhu vanenge vachigara zvakanaka vachiwirirana havo vachinzwanana mumba inomboita nyaya yekutombodiscasa haidiscaswe nyaya pane maeras anenge atori mumba akakura ada kugadzirwa because handifungi kuti muchiwirirana mumba menyu chaizvo muchinzwanana mune direction 1 hamutombodiscasa nawo iwe kuti mari inochengetwa sei mumba muno mutoenda sei because munenge mune magoals mune zvamakaronga. Saka dzimwe nguva chinokonzera dani chekuti munenge muchirarama murima mukadzi wako hazive magoals ako hauzivi kwaari kuenda azoti kunge mukadzi akazoti toda kuvaka musha kana toda kuita so anotozoti every money yaari kutsvagawo inofanira kuti iwedzerwe pamari iripo kuti imba ikasike sei kwavo. Saka mukadzi anofanira kuinkludwa zvakanyanya pakurongwa paurongwa mumba kwete vamwe mababa anongoronga ungoti uzongonzwa ndakatenga stand kana uri muraramiro wako wauri kuita hachifai mukadzi anokwanisa kungoita zvaari kuda nemari yake because haasi kuzoti kuitei muri panzvisa uringorungo zvako. Saka iye anongotora yakachingoronga zvake asi family kuti ifunction chaizvo chaizvo baba namai vanofanira kugara pasi vachironga vanofanira kuziva kuti tine magoals chati kuvavarira zvinhu chii handitika. Saka iye kana akatonoshanda anotonzwisisa papa kuti mari yababa iya vakatambira bheta isabatwa handitika igare muaccount handitika yangu iyi yandauya nayo kai totenga grocery because iyi toisiya yakada ndisati isabatwa nekuti ine urongwa huripo. Saka zvinenge zvakarongeka vanhu vanongaita. Saka problem yedu kapaipa vanenge vaitaura paipa vanenge kuti kuda mudzimai wako kana kuti sei kana kuti kunyanya kubva waita murume but at the end of the day chinofanira kuzivikanwa kuti mudzimai akauya kuzokubatsira. Saka patime wakatomutendera kuenda kubasa because ndowakamutendera haangoendi kubasa pakatime wakamutendera kuenda kubasa wakatomutendera kuti aende kubasa kuti akubatsire handitika pavision yaunayo. Saka nawe uzokubatsira mukadzi ari kuya kuzokubatsira kuvision yaunayo iwewe. Saka iwe unofanira kuita layout
vision yako nekwauri kuenda neupenyu hwako kumudzimai wako kuti anzwisise kuti anenge achikubatsira sei. Saka problem yatinayo vazhinji vayo ndotinongotora mukadzi totongoisa mumba, basa rake tongoti ndiri kuchairamba nezvimwe zvakadaro takadaro, haugari naye pasi uchimutsanangurira kuti inini zvandirofunga upenyu hwangu ndofunga kuti ungo wakadai o in 10 years time nandifunga chi ndetapa ndapapi ndaitofunga kuti dai ndapakati but zviri kuramba nekuda kwezvakati nezvakati anditi so that iye kana amo mupicture anokwanisa kunzwisisa kuti tirire munhu yaramba arapa iye aida kuvapa kapa pamwe era yakati ida kuti chasi igadziriswa anozoona anowanawo pekuita fit iniso mumarriage iyoyo, saka anonzwa akadzirwa is part of that thing that chiri kuitika. But akangoona songa angoti tikonge mwana wepamba ipapapo kuti anongonzi tikutengerai grocery takuenda reni kushopping kuti kuno kutengerai mbatya obva madzokera kumba anongobhiyevha onge mwana wapapi wepamba ipapapo. Saka chakakosha ndechoti family sababa uri head wemusha unofanira kunzwisisa zvinhu izvozvo kuti family yako ifambe zvakanaka. Chekupedzisira chinhu chinonyanya kunetsa mumhuri bhozi ndafarira mupataurwa namufundisi kuti murume anofanira kuva munhu anoziviswa magwara anditi anofanira kuziva shoko ramwari. Chinhu chinonyatsa kunetsa mumhuri zvakanyanya kunamata mese kutongotarisira nguva yekuti ngatinamatei tese so kana kuti nguva yekuti unovhura bhaibheri uita bible study nemudzimai wako amerika zvinhu zvinoitika kazhinji kacho zvinoda kurambidza zvinhu zvekuita zviitika nditi but sababa unofanira kuti uzvizame chiro zvakatoitika bible study ikaitika kana ka1 papi pawiki handiti sababa unofanira kuti uzvizame mhuri yako ita izvijairi uyezve kunamata kunofanira kuti kujairirwe kuti chero ndoziva kuti vanhu vanotaura kuti vanonzwa mweya kuti vanoda kunamata nesabstafa handisi mumweya handisi muspirit but ngatimboite secustom handitika yekuti mhuri inofanira kungoziva kuti tikuita se tikunamata kuti vana vakure zviri mavari zvekuita se zvekunamata bhozi haukwanisi kuvatraina nekutaura handitika unofanira kuvatraina nekuita handitika. Saka vana vakanzwisisa kuti baba namai vakakura vachinamata vese chirei kwaanoroorwa anogona kuti chinhu chocho chinoitika kuti iye anonzwisisa kuti iye nemurume wake anokwanisa kunamata vese muri kunzwisisa zviri kutaura nekuti kwaakakurira uko akanetwa sei. Saka problem yetika mudzimba ndeyekuti kazhinji kacho paipa nguva yatachitaura family time vanhu vanowanzoti vanotaura nyaya dzekuti vanenge vaitonetsana mumwe ozongosumuka akutendota se kundorara uyo akutosumuka akutese kundorara ikagoya chekuti abati akutese yakunetsa. Saka vanhu ngavazama kuti pese pavanenge vataura vanhu ngavarege kuenda kundorara vakatsamwidzana. Vanhu ngavati chero vangava kuninikinisana kwavanga vaita vazama kuita kuadresi masituations wayo kana pavaidiwa kukumbira regero kukumbira regero kuti wakapusako kunogona kungoisa tension because uri kunzwisisa kuti sati kwase kuraramba muno tisina prayer handiti unonzwisisa kukosha kwakaita prayer unofanira kunyengetedza mwoyo mumwe wako because hazvibatsiri kungoenda naye muprayer asingada kuenda muprayer macho prayer chinenge sikabatsira ti saka ukamunyengetedza ukazi ngatipinde muprayer tonamata chero angoenda hake inotoadai but atase munotosai munotonamata nemhuri yenyu. Saka zvakakosha izvozvo kuti mhuri yako umeke sure kana uripo unayo kuti izive kuti baba vanoprovide zvinhu zvakadai vanoprovide zvakadai chiro nenguva yekunamata vanoprovide kudivi rozvomweya mukati memhuri because matemptations anouya zvakasiyana siyana mhuri yogara nemufaro ingangoti ndo contribution yanandinayo mataura tinotenda chaizvo vari mataura vachienda vachinonangana nevana amene kuti the family man anofanira kunge aine vana chete saka matouya munandiregerera inini ndinombotaura ndichibvunza mibvunzo so dzimwe nguva inoita mibvunzo nando dzimwe nguva inoita mibvunzo inenge ichida mhinduro kuti tinge tichiziva kuti tiri kufambidzana pamwe chete. Chinonzi family man zvinototanga pawatotora responsibility
pawakuita maduties ane chekuita nemhuri, Amen. whether mhuri yachona yaapo kana kuti haisati yaapo. Zuva rawakabva pamba pababa vako namai vako ukati ndakunozvirojera, ndakunozvigarira kwandakuzvigarira, you automatically become a family man. Why? Watarisana neresponsibility yepauri ipapo. Ndambotanga ndichitaura zviri physical, zviri tangible zvatinoona handitika. Paunogara pachona, you would make sure kuti pari well taken care of. You would make sure kuti pari secured handitika. You would make sure kuti pane that comfort, pane that peace. Ndopano pauri kuya kuzoita revitalize your energy after a day's work. Ndopauri kufanira kuya kuzozorora, ndopauri kufanira kuita, tinogona kuiti home base yako yekuti ndopaunoita re-strategize uchiona kuti ramangwana rako unobuda wakanaka kupi. Right. Ndataura zvinhu zvekuti panofanira kuva uchiita care for it, which means unopa sakurirawo, unopa chengetedza pari clean. Tochitora that now tochiti ndo yamhuri yako, unofanira kunge uchichengetedza. You're supposed to be caring for it. You're supposed to be providing for everything that is needed. Then there's an issue andataura yekuti panenge pari secured. As a man, you are the protector of your family. Amen. Both physically and spiritually. Murume ndiwe unofanira kunge uchiti usiku kana kuti masikati mukanzwa zvinhu zvinoti kutu padzapa, ndounobuda kuenda unoona kuti chii. Ukanzwa noko padhoo nguva dzisidzo, ndiwe unofanira kuenda unosvika kuti ndiani, kwete kutuma mukadzi kuti enda unoona kuti ndiani ari padhoo. Ukanzwa kuti pane vanhu varikuda kupaza, mukadzi ngaatozokubatai kuti chiregai kuenda kani baba, dzokai munonokuvadzwa panze apo. Wambomiro uchiti aiwa ndokuenda tokuda unodai so. Kwete kutanga kuchambadzirawo kutiza kuenda. Because ukadaro tizvo watanga kutiza uchienda, vanhu aya vakasara vachipaza vakapinda kumhuri yako, kumukadzi wako nevana vako, uri kusango ukoko, unenge uchifungidzwa kuti vari kuitei nemhuri yako ikoko. Wozodzoka mangwana wochinosvikoti kumukadzi ita chakati, anokubvunza kuti uri ani wangu, because watadza kumuprotecta handitika. Tikauya tikatarisa anonzi needs, a woman's need kumurume, panumber 1 chaipo chaipo pemaneeds evakadzi pane security, protection. Saka mukadzi ziva kuti zvopa ukanononyenga musikana zuva raakakubvuma, handiti chinhu chekutanga chaakaona kuti uyu munhu anogona kundiprotecta. Ndosaka muchiona vakomana vapanha vaya vanosimudza masimbi vaivai vachidiwa nemabhebi stereki, because musikana akamutarisa kudaiso akati iri zimonya iri kai, ukauya unogona kundiprotecta, kukauya zvinhu zvinoda kuti rwisa iri rinogona kumiramira richiita se richiprotecta. Vamwe akangoita kudai so kuti masmart boy, even wakachena nekuchena kwako nekuva nemari dzako nekuita sei, but ukatadza kumuprotecta, mukadzi anoenda, mhuri inoenda. Saka as a man, you are supposed to be the protector, the guard of your house, old mudzimai wako nechii. Varume vazhinji kazhinji varume tinotarisa the physical outlooks
kana tichinonyenga musikana handitika. But this is a trick inoitika nevakadzi nevanasikana. Vasikana nevakadzi vanotarisa potential iri pauri, ndo yaanodanana nayo asati adanana newe. Paipa unoenda uchinomunyenga paipayo kudai sokubvunza kuti uri kundida unondidii. Ameno pandakambozviitwa. Chaari kubvunzira ichocho ari kuda kuziva your vision, because you are the leader, you are the one who's going to take her somewhere. Saka akashaya those things in you, kuti one, this man lacks vision, this man lacks protection, this man lacks direction. Hakude anogona kuzotora iti ane mari zvake, rega ndichienda, akuchiuya nekuda kwemari yako iripo, and guess what, the day yainopera mari iyoyo naiye anoendawo. But iva murume wekuti mukadzi wako pese paari, iwe ungange uri kuno kuSouth Africa kana kuti uri kubasa uri kupi, mukadzi wako anofanira kunge aine kakutya kekuti murume wangu ari pasaidi neni. Anything chada kuitika kudai soka anofanira kutanga funga kuti what if murume wangu akangoti asvika kudai so, kana kuti akangonzwa kudai so, how will I handle it? Izvozvo zvinogona kuitika chete kana uri murume anopa that protection, anopa that care, anopa that love kumukadzi. Ndakastadhawo Bible ndikasvika pakunzwisisa kuti Mwari havazi benzi, Mwari vanotida, mukuchida kwavanoitaga vanowanzo adresa zvinhu zvinotinetsa nyanye kazhinji. Tikaverenga kuna Ephesians chapter 5, you would find panonzi husbands love your wives. Vakadzi vanzizo, wives submit unto your own husbands. Mukatarisa tikaida kunyatsoongorora, varume takanzi love your wives, kuratidza kuti varume tinostruggle nelove. Vamakota vamboibata kuti varume vazhinji tinofungidzira kuti kana tatorora mukadzi akapinda mumba, ndorudo irworwo tatomuratidza kuti ndorudo irworwo. Aiwa, vakadzi vanofarira zvinhu zvidiki so zvisinganotiswe kazhinji, ndo zvavanotarisa pavarume izvozvo. Tunhu twakaita setumachokoleti so, kamessage so during the day so, uri kubasa kwako, wabva kumba makuseni waenda ugongosvika kuti baby wasara sei, ini ndafamba zvakanaka ndasvika kubasa. That anofila the importance and love kuti munhu haazondiudze kwaari nezvaari kuita kana asina keneni, asingandide. Ndofunga kumabasa kwedu ukuku tine maforms atinopiwa nditika pane pamwe panenge pakanzi next of kin. Ameno kuti ndoti une nhamo uyo anononyora iye akaroora, onyora next of kin iri brother yake kana baba wake. Mukadzi wako ndiye next of kin. Saka zvaari next of kin, which means she has the right to know your whereabouts at any given moment. Ini mudzimai wangu ndaiti ndichienda dzimwe nguva ndaimboenda kuna naye mastop ukoko nemadeliveries nemacollections angu, dzimwe nguva ndaiuya mutiniku, ndaingotexta just sefani so, baby ndakumboenda kuimastop. Iye asina kubvira akuenda kuimastop, but akanga akutoziva zvinhu zvinenge zviritori kuti zo akatobvunzwa dzimwe nguva kutizvo nai murume wako ari kupi izvezvi so. Vamwe vakadzi vedu anogona kuperera pamwe kuti ari kubasa, but akabvunzwa kuti kubasa kupi, anoti
amheno kuti anoshanda kana kuti amheno kutauni uko, but ini mukadzi wanga aitosvika paextended akabvunwa ndizvo murume wako ari kupi, aitoti murume wangu izvezvo ari kuenda kudamascus asati asvika. Ubati why? Kana akasvika anondiudza kuti asvika, kana akudzoka anondiudza kuti akudzoka. Why? Because paita that open communication. Iye kubva kwaaita kubva pamba pakupinda mutauni aitotaura kuti ndipinda kumenda kutauni. Kana achitoenda asina foni otaura kuti ndiri kusiya foni. Wotoziva kuti munhu wangu panguva dzinenge anenge ari offline, haana foni, haana chii, hadetika. Zvekuti time dzikafamba, maybe paita inenge ndakaexpecta kuti anoita 2 hours kuenda kutauni nekudzoka, dzikasvika 3 hours, ndinenge ndakutotexta kuti wako here, wadzoka here. Ikazowedzera kudai so ndinenge ndatove unsettled, ndazve kuti munhu aenda akasiya foni kana kuti aenda kutauni ezvinezvo asiri kubata foni, asiri kuita sei, what is happening. Zvinhu zvakawandisa zvinoitika mulife medu during the day zvatisina control nazvo. Imagine unenge wabuda waenda kucradle nebasa. Yes, pacradle padhuze paunoenda muchitsoka haditika. Mukadzi wako anoziva kuti unoshandira maybe kugreen bushes uko. Hauna kumuudzawo kuti izvo ndaenda kucradle uko. Ngobva kwanzi kwaita an accident yaclaima the lives of people ikoko. Iye anenge ari relaxed, haambokutsvaga, haamboita sei, anotongotiwo ndizvo ini baba vekwangu havako ikoko handiti. Later ozoona kana mapurisa achiti murume wako aita accident kucradle uko. Zvichamunetsa kuti kwavazoenda nguvai, chii changa chaendwa kunoitwa ikoko. Even if ukazoti maybe hauna kufa hako wapinda muchipatara, ukamutaura kuti ndakaenda nebasa, zvinogona kumunetsa kana kumutambudza kuzvigamuchira kuti izvo munhu angaenda nebasa anofunza kuti wanga wakaenda kumagame. Why? Because hauna communication. So as a family man, you should be open, you should be able to tell your wife, ndambotaura kuti murume is a leader nditika. Zvaunoita kumukadzi wako ndozvaachatanga kuitawo kwauri. Ukamuratidza kuti izvo you want to communicate, you want to tell her kuti izvo ndiri pakati nguva dzakati, every time mamasteps ako haditika, uchaona kuti mangwana iye achatanga kuita the same. You don't need to tell her kuti izvo ininika ndinoda kuti ugare uchindiudza kuti uri kuita chii, unani. Iwe ukangotanga kuzviita, iye achabva toziva kuti panapa pamba pandakauya panapa, baba vepana panoda kuzama whereabouts angu kuti ndikuita zvipi handitika. Saka vanoita sei? Vanotaura. Saka neniwo ndichatoita sei? Ndichatopota ndichitotaurawo. Ndozvichaita kuti izvo uchagona kumonita even mafriends ake anouya pamba. Ndina maita tenda vauya panapa, vangoti vachifamba vanobva vanoona ndiri panze, vatopinda vatoya zora iso. Iwe kana uchifila kuti izvo maita tenda is a bad influence, unogara wamuudza kuti do not entertain it that much. Ingotaura nawo wamhorese uvaregedze vaende. Achatanga kukuteerera. You are now protecting your house, you are now protecting your wife, you are now protecting even your things zvese zviripo. And a family man is a responsible man. You take responsibility, one, for your actions. Varume, kana takanganisa, ngatidzidzei kuti sorry. Ngatidzidzei kuaccepta kuti izvo apa pandaita sei, anoti chikupa chaza ndise kuti apa ndarasika, ndaita misjudgment and so on. Ukaona uchidaro, your wife is going to
to respect you. Anambotaura tizvo Mwari vanoadresa zvinhu zvatinostruggle nazvo. Vakadzi vanostruggle nesubmission kuvarume vavo chaivo. They find it easy to submit to another man. But to their husband zvinovanetsa. Ndosaka uchiona pombi ikalika apapo kudai so vanotsvaga mumwe murume kuti vave kuzogadzira vasingaudzi murume wavo first, because havana kuratidzwa that from you kuti izvo I've got the ability and the potential to do those things. Pambotaura kuti murume vane toolbox. Toolbox rako ngariverei anonzi a jack of all trades. Unobva kune zvemagetsi, zveplumbing, zvegardening, zvese ngazvive papo. Weekend hauna kuenda kubasa, find something to be doing pamba. Hazvina kuipa kubikira mhuri yako. Unotogona kutotizvo mai mwana nhasi imbogarai ndiri kuda kuita sei kubika ndini. Kana kutizvo mai mwana handei tinowacha, imi munenge muchiwacha ini ndichidzumburudza ndichinanika. Vanozvida. You are taking responsibility, and in so doing handitika you are also teaching vana vako varipo, because vana vanodzidza kazhinji nekuona than kunzwa. Ndopai paunozoona kuti vazhinji vedu izvozvo tiri kutadza kubatsira madzimai edu kutsvaira mumba chaimo kana kudini, because takakura tichiudzwa kuti zvebasa remwana musikana tisingazviiti, ende vana baba vedu vakanga vasingazviitewo. But uyo anozotoro cancel nekudzidzawo otoona kuti no, hapana chakaipa pakuita zvinhu zvakadaro. You become a responsible man. A family man also kukava ma-weaknesses emukadzi wake. Inini ndinozvitaura izvi, ndakambozvitaura ndofunga kunemwe family function yatikambodedzwa namakota tiri tese. Ndikati mukadzi wangu inini anga asingagoni kuaina hembe dzangu kana hembe dzake, but not even one single day rataienda kuchechi rataibuda aine hembe dzisina kuainwa, ndine hembe dzisina kuainwa. Endo vanhu vachinonokomenta chiti ei makachena indi munoaina. Gesi aina ndiani? Ndini. Sunday paipe tiri kugadzira kuenda kuchechi, tapedza kuita sei, iye aitotorobva toti ndiri kupfeka dresi chichii, ndotoisa aining board yangu apo neaini yangu, ndoaina hembe dzedu, topfeka tochena toenda kuchechi. Hakuna munhu anozviziva kuti izvo maichidako havagoni kuaina. Vakakomentwa kunzi ende makachena ende hembe yenyu iri smart, haina kana marinkles kudai so. Obva kuti thank you. Iye obva afara, obva ati but ndibaba kumba kwangu hazviite. But ndochitaura here kuti izvo no ndo aidira aiwa anobva atora that credit handitika ashaina ndiye, because ndiye akomentwa kunzi izvo makapera. But iwe ukazviregedza ukati no rega asiratidzo dzizvo haagone kudai so. I was happy ndichizonzwa anonzani chef wekwashinyara vachitaura kuti inokadzi wangu haatogone kubika. And he was not the only man wandakanzwa aidaro. Kune mumwe futi wandakatonzwa mudzimai wake aitonzi haatogone kubika sadza. Kuti zvara vakachata, it was more like a spiritual attack yakaitika pamukadzi wake. Kuti zvara vakachata vachienda kumba, ndo mukadzi paakanonosvikotisika kuti haachatogoni nekubika sadza. Ameno vakaitotsinyewo pamushato ipapo vakaita sei vaida kumuparadzira musha. But murume haana kuitora seproblem, because aiziva kuti zvomwana aimbobika wako but apa haachagone kubika handiti. Akati no, okay fine, ini ndiri kugona kubika sadza, ndini ndicharibika.
ndokubva abika kusvika pakuzoti mwana wake musikana mukuru atoine almost 21-22 years ndiye anotobika sadza kumba kwavo izvezvi. So hapana munhu anotoziva kuti zvomai wavo havagoni kubika sadza. What if akada kuexposa mukadzi wake vangadai vane mwana ane 22 years izve, so vachiri muchato ungadai wakapera. So a family man can cover my secrets emba make, mumba make. Anofanira kunge achiziva kuti this is my family. Zvimwe zvinhu zvese zvandichabuda ndichinotaurira ningi can be used against me to destroy my family. But ini ndindakanotsvaga mukadzi uyu, ndindakaita vana ava, ndini ndiri kuziva kwandiri kuenda navo. Saka ma-weaknesses ari mumba medu isusu, inini kana ndichigona kumakavha, let me cover those. Kana mukadzi wangu achigona kumakavha, let me cover those. I've got a friend kuZimbabwe. Mukadzi wake anonyorovesa machira. Kubva achimuroora ndo problem iripo, but akaconfida mandiri because I was a friend anditika, and I kept his secret. Andambobviro ndakamuexpose kana kudini. Akagara nemukadzi wake even up to now, achiita sei achichengeta that secret yokuti mukadzi pane time akamboda kumboita kudai, so akuda kusiya murume apfurirwawo nevakamfurirwa, akadzorwa nesista yake kunzizvo iwe dzikama, ndopumwe murume achazokuda neproblem yako yauinayo iyi. You have been married for the past 12 years nemurume, not even a single day raakambocomplaina akamboita sei, ari kukavha iyo secret. Iwo wakuda kubuda, wakuda kuenda kunewe, wakufungidzira kuti izvo waita mari, waita kudini, uchaenda kunzoko unotora mumwe murume anokuti zvachingokuona kuti ndo problem yako ka, one day anobva atokutiza obva atoenda, obva atoudza vanhu, otoudza vanhu social media street. Saka a family man must be able to cover those secrets. Kuti this is my family, this is what I need to do. Munhu anofanira kunge aine direction, and munhu anofanira kunge aine authority. Authority kwete yekutongera chitoro. Authority comes in just saying things zvichirespectwa because uri munhu ane that respect, who has earned that respect. I liked pakotwa na Pastor Manjero Tizo, Mwari vakati kuna Eli, hauna kudzivisa vana vako pakuita zvakaipa nditika. Yes, a man should be able to restrain kutotaura kuti izvi hazviitwe pamba pangu. Ini baba vangu inini aitaura kuti pamba pangu akapinde bhodhoro redoro. I tell you, hazvireve kuti ndakandisina hama dzainwa doro, hazvireve kuti hatina kumbonwa doro. Tine vazukuru vana vatete vataitoziva kuti uyu ka kunyange akaita sei haichidhakwa chokupedzisira. Vaiuya vanga vasvika kumaraini Sunday, Saturday afternoon, vari kunwa kwavanobva vafunga kuti ngatimbonoona sekuru vedu. Vachiuya vaisiya doro ravo kugedhi kunze vopinda. Sekuru munongoziva kuti tiri zvidhakwa zvedu izvo zvati musatyi, tasiya mabhodhoro edu kunze ukoko tati tikuonei. Kunyange vakadini vaitosvika pekutoti zvaitotaura. Ndakanakidzwa rimwe zuva zvidhakwa zvichitsuurana pachezvazvo zvisati zvapinda zvikati
iwe dzikama. Sekuru wangu mufundisa havadi doro rinopinda pagedhi pavo. Uruda kupinda kupi naro iwe uri kuona ini ndiri kusiya rangu paze papapa, iwe uruda kupinda wakatibata. Kana uri kuda zvekusara wakadai uchisara wakachengeta mabhodhoro panze apa paindiende ndinoona sekuru wangu. That is the authority inenge ine efamily man, yekuti chinhu chaanenge ataura you mean it, you don't relax kuti zvazodai so zvikadai. A man should also have that spiritual authority. You must be a priest of your house. Haufanirwi kuti mwana akarwara mumba mukadzi anotanga kufunga Pastor Manjiro, anotanga kufunga Pastor Makota, asati aumutsa murume kuti mwana arwara dziya miri panapa. Wekuti anozokumutsa achitaura kuti ndatofonera mufundisi wati ari kuuya. Kana mufundisi achizouya ngazvizobva kwauri kuti ona unoti baby ona ndambozama kumunamatira but zvinenge zviri kuramba zvichiita se zvichiendera mberi, ngatichidedza mufundisi aite se vauyo vatibatsiro nemunamato, kwete kuti mwana angokosora usiku uyo atotora foni mukadzi atofonera mufundisi. Mufundisi mwana kuno atorwara handisi kuziva kuti ndoita sei. Iwo mafundisi acho nawo mazuva ano hatisisina neunhu, hatitobvunza kuti ko baba vari kupi. Takutomhanya takutozviona iti ndiri kuuya ikoko 2 AM ndiri kusvika pamba pemunhu ndadedzwa namai Nhingi. Ndiri kuenda kupi ndisina kumboziva kuti baba Nhingi variko here. Saka zvinhu zvekuti a family man take up that authority, that spiritual authority. Inini I tell you, mukadzi wangu anga asingaende kubasa but aibheka. Kubheka kwaaiita haana kuenda kuchikoro, akatozoenda kuchikoro chekubheka after akutobheka. Akangonditaura kuti baby ndinoda kuita zvekubheka. Ndikati no problem, ugama apa ndikunamatira. Ndobva ndaisa maoko ndobva ndanamata. Ndikati right, mari iyi chienda unotenga zvekubhekesa zvachona, uye tione kuti zvinobuda here. Ndobva auya, inini ndakamboitawo zvebhekingwo kumba unoziva ukakura mumba makazara vasikana kaunenge uchibikiswa uchiitiswa zvese. Ndobva ndamudzidzisa but she ended up being munhu anotogona kubheka more than inini. Why I took that authority, kuti whatever Mwari zvamuchaitaka inini ndaita pati yangu, ndamudzidzisawo zvandamudzidzisa kuti izvi. Ndobva atanga kuita achiita business. I liked pawataura kuti mukadzi kana akaita business, be involved, ziva kuti zvinoita sei. Inowanga aiti kukaita order leso aitoti ona ndaita order pane munhu ati ari kuda keke iri, toriita mari. Hazvirevo kuti vanga vasingazivi kuti ingredients avanoita mari kana kuti chii, but paidiwa that mainly authority iyoyo kuti ndinotaura kuti ndikati 600 iyo vati haina kuwandisa here, kana kuti 600 inenge shoma. Totaura wozosvikawo paprice yamunoita sei, yamunowirirana. Haana chinhu chaaigona kunonoudza mumwe munhu asina kuudza murume first, asina kutiudza first. Which comes back also, if you are a family man, kumachechi kwatinoenda uko kunonzi itai mapledges, itai chichichichi. A family man does not just raise a hand and say out an amount kuti zvini ndiri kubvisa mari yakati asina kunodiscussa nemukadzi wake first. Itango usiri kuzvinzwa so pachitaurwa ndizvo tiri kuda mari chakati maizviziva kubva rini kuti muchada mari yechinhu chakati. Kana makazviziva week rese iri mukasatiudza mukazotiudza izvo so muchiti tiite mapledges,
chimirira iwo rimwe wiki ndimboenda ndinodiscasa nemukadzi wangu ndozouya ndichikutaurirai next week kuti tiri kubvisa mari. Kana zviri agent kana muchigona kumbobuda panze muri tuwe kuti unongoproceed nokumukadzi kuti ngatimboenda panze timbonodiscasa, endai munodiscasa mowirirana amount modzoka mosvikotaura as a family. Mind you, mari yamuri kuburitsa ika haizi yako, imari yemhuri. Unogona kuti izvo mari iyoyo kudai so waiendesa kudai wobva wanonopiwa sadza nemunjonjo kumba. Pauchada kudai kuti handi maendesa mari yemafuta kuchechi. Saka discussai, and the family man haaite zviya zvekupusha akanzi no nemukadzi wake kuti no hatina mari yekubvisa kuchechi pari zvino, usaite nharo, bvuma. Alright, hatina mari, no it's fine, but ndandine chishuwo chokuti tiitewo something, but since wati hapana, aiwa kana yaapo tichazobvisa. Hapana zvakaipa, hapana mweya chini. Munoronga zvinhu zvenyu pamwe chete. Izvi zvekuti munhu unenge uchiti mari yako ndeyako kudai soka zvinopa maproblems. Why? Because ukaita mari, tinomboita zvimwe zvimadhiri zvatinoitaka zvekuti unogona kuita mari ka, enda unoudza mudzimai. Pana ndichifamba apapo ndatakura vanhu nemotikari ndichienda kubasa, vakandipa ma20 rand, saka vaita 5, iyi 100 rand yachona iyi hazvina kuipa. Uri kuzviitirei? Uri kuvharidzira maloopholes mulife mako. Inini semurume, yes, ndatakura vanhu nemotikari yangu, ndauya ndaita extra 100 rand handitika. Ko mukadzi wako akanonyengwa kunze ukoko akapiwa 200 rand, anouya achikutaurira chinzi yapepe handitika. Saka iwe ukava open neika, iye achaziva kuti zvo ini ndikazoonekwa ndiine mari ndofanirwa kuiexplaina kwayabva. Saka kana ndichinge ndatambira mari yekunyengwa ndofanirwa kuiexplaina kwayabva. Saka achava nekutya kuti iyi kai, aiwa baba garai henyu nemari yenyu zvamuri kutaura hazviite, nekuda kwekuti akapiwa, akaleadwa in the right way. Nenemwe nhau yandakanzwa yekuti kuti vanhu vanga vasingabudirani pachena nenhau dzemari, vachiudza murume achiti iwe mukadzi ita mari yako ndeyako, ita zvaunoita. Mukadzi ndobva aita mari ndokubva achiitumira hanzvadzi yake, ndivakire imba kumusha handiti. Hanzvadzi iri kuvaka imba ka, zvese mapapers hanzvadzi ndeyakanotenga, akasvika nzi iwe sehanzvadzi yangu iwo haumbondivhara uri mwana wamai wangu, isa zita rako ipapo, because ukaisa zita rangu zvichanetsa nemukwasha wako ukoko. Aiwa, vawirirana kapautu hwavoka, imba yavakwa 7 roomed house, zvisinei mwari ndobva vaita kuda kwavo, hanzvadzi ndobva yafa. Muri imba yedu yakavakwa nababa vedu. Handiti mukadzi wako ane hanzvadzi dzake, handitika. Tsano wako vane mukadzi vane hanzvadzi dzavo, handitika. Zvinoenda zvichidaro. Uyuwo mukadzi watsano ari kuudza tiri kuvaka kunoku, ari kuudza hama dzavo. Saka vatoziva ka imba iyo yatoprotekwa dzizvo imba yehanzvadzi yedu. Kana akafirwa nemurume, zvaafirwa nemurume
haafanirwa kudzingwa pamba pemurume wake nevana vake, imba yake. Uyu manje achiziva kakuti chii, anzanzi yashaya, akuda imba yake. Akuenda kuti muroora akaimba ndeyangu, zvikanzi aiwa tete imba ndeyenyu pakudii makajaidzwa stereki ivivi, unoda kutora zvinhu zvemurume wangu. Saka akuchizoona kutizvo dai akainvesta mumarriage make nemurume wake vangadai vaine imba, dzingave dziri 2 kana kuti iri 1, but apa ari kuona kuti iye nemurume wake nevana vake vachiri kungorenta, havana imba inonzi yavo, but iye akagona kuvakira muroora imba. Haachati zvakavakira hanzvadzi, akavakira muroora imba, akatadza kuvakira murume wake nevana vake imba. Saka that be open and transparent. Genesis chapter 2 verse 25 inotaura kuti and they were both naked and they were not ashamed of themselves. Handiti paitaurwa naAdam naEve, the very first couple, and they were both naked and not ashamed of themselves. Tichiriverenga vhesi iroro rinogona kunge riri kutaura kuti physically they were naked and not ashamed, but tikada kuenda deeper naro, vakanga vari naked in every aspect of their lives, to the extent yekuti Eve paakapiwa muchero akadya, akagona kutora akanonopa murume wake, because vakanga vari naked, vasinga nyarani. Saka ukaona ukatanga kuita any issue yaunotya kuudza mukadzi wako, ziva kuti you are naked but you are now ashamed. Nekuti kana usiri ashamed, uchaenda unomutaura kuti bebi kubasa kwaita zvinhu zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Kana iri issue yekuti munoda kunamata pamwe chete nayo, munonamata pamwe chete nayo. Kana iri issue yekuti munoda kubatsirana neadvice, munobatsirana. Zivai kunzizvo Genesis 1:28 inotizvo, be fruitful and multiply. And the man has got the seed, the wife is the incubator, the wife is the multiplier. Amenoti parunzisika. Madzimai ndo vane the ability to multiply. Varume, we can produce the seed, we can provide the seed, but the ground goes to the woman, and the woman is the one who's going to bring the multiplication. Unogona kunge uri murume uri 1, ukaita zvinhu zvaunoita unogona kuona kunge uri kubudirira uri 1. Handitika, wait until you get married. Ukangova open and transparent nemukadzi wako, unoona zvinhu zvichitanga kumultiply. I think many men vanotestifya kutizvo vaya vanoenda nemari dzavo vachienda vachinonopa mukadzi kuti iyi ndo mari yandatambira iyi, vanosvika the next payday vachiwana zvinhu, vachidya breakfast rine mazai nebhekoni nechichi sadza nenyama every day, than vaya vanenge vakaomera. Pane pavanozosvika vakuudzwa ndizvo, hakusisina muriwo, hakusisina chakati. Why? Vakadzi vane that ability. Handizvo mubatsira akatwanyira, handiti akauya kuzotibatsira. Vane that ability yekuti kashoma ikako kamavapa ikako vanokasungirira vachiita budget nako, budget rinoshamisa. Nekuti unotadza kudzidzisa kuti mukadzi anozviita sei.
kana usingazviiti ena unonozvizama uone unouya uchinditaurira kuti paipai maitaura chokwadi. Kana akakutaurira chizvo ndipei 1500 yegrocery mwedzi uno inokwana, mupe yakadaro. Ende uchatoona dzimwe nguva wakutotengerwa neti masurprise futi pamusoro. Wozongonzwa kunzizvo ndaona kwanga kuine sale kwakati, ende haminoti vanoziva sei masale akaziva kuti zvokaita sale pa uko. Saka a family man, a leader also has the ability to be led. Are you open to discussions? Are you open to suggestions? Haanzi chandagunyira. Anongoti kana akaudzwa ndizvo dai tadai zviso, anozvitora, anozvifunga, oti okay, let's give it a try. Kunyangwe zvikaenda the other way around, a real family man does not have regrets. Ano accept that as a challenge. Anoziva kuti izvo mukufamba tinogona kubondera, but mukubondera imomo tinofanira kusumuka again tofamba. Amen. Thank you very much. I think dzabatwa dzese. Pane vane mubvunzo kana kuwedzera? Komamos, koze. Meditate. Madzika. Kana vane mubvunzo here kana kuti vane zvavaroda kuti vataure before we close? Tatodhonza tatorova 1 hour, 2 hours 20 minutes ipapo. You've been here for quite some time. Aiwa, tafara chaizvo nokuti taona kuti tichibatwawo. Ndikati nhasi chaiyo ndada kugadzira dhoo, but ndasina kana screwdriver. Nothing. Ndozomanya kupeko mukwasha uchamari ndipo mascrewdriver ndinochinja chidhoo. Wakutoza nemukwasha futi zvakutera masure. Wakumudza mbuya kuti abva chimbobuda ida kuti Exactly. ndambogadzira dhoo. Kunyange ndasina kana spanner, ndati nespanner ndaingoti ndaingogurura ndechiti chizvitira miti dzangu. Ndaitoona kuti tichibatwa kuti tinezve zvatisingaiti zvatofanike tichidii tichiita. Zvinokudzwa. Notenda zvakanaka. Mungozonamatira mukoma muzika varori fast. Aripo here wachinenge vakadzava neti Akamboroora kuti vatingadzana. Anoona mimi muchisvipana mudzimbabwe ndikapinde nepakadai so iyoramba ndionarambera mukadzi haanetse. Ukaona mukadzi achinetsa ndiwo unonetsa, because ndiwo uri kumutungamirira kuti anetse. Ukamutungamirira chaizvo zvaanetsa. Ukamutungamirira chaizvo zvaanetsa. Zvizvo ndochokwadi manje. Unonzwa mumwe anotaura kuti inini ndainetsa but iwo unogona kundihendla, unogona kundidzikamisa. Saka ukatoona zvatodaro kautoziva kuti zvatofaya uri kugona basa. Asi kunetsa ikoko ndiko kwakaingana kandiwa. Wakatoya uzosolva problem iyoyo. Wakatoenda unosolva problem iyoyo yemunhu iyoyo kuti usatonetse yeye. Aiwa, zvinokudzwa. Saka I think tokunangobvarwa zvedu nemunanato vanogona kutidzosera kwavatisiya pasi pamajero, then tofamba. Apa ndinondienda kudhorobhani Krisa ane here kana kuti pasi pamajero muindoone 1 ndione kudhorobha 1. Okay, Nokuita easy ndikuna pasi pamajero kana kuti Krisa nde pasoro pechikoro pavm apo. VM Kwinana.
uko kwamunyoroko munyoro uko kunenge kwaita off kwandiri because ndinenge ndakambodzoka kumashure daiso wasiya ava modeso ndodaiso saka hatinamatirei pastor okay ndatinamati baba wedu vari kumusoro kudenga tinokuongai nekukurumbidzai muzita ramwanakomana wajesu kristu mazviita emutsvene akatendeka tadzidza yetinotenda mweya mutsvene wanga uri pakati pedu so tingokumbirai mishainsi dzenyu mesiya mutsvene akatendeka kumusoro kudenga kuti chatabata panapa tirege kuzochibvutirwa tirege kuchipunyutsa zvose zvakadzidza panapa tikwanise kunozviimplementa mukati meupenyu hwedu zvikone kuchinja tisava vanhu mashoko mazhinji tinokumbira zvose mwana wase zvikwanise kurarama mukati meupenyu ari maactions zvigopupurwa chaiko mudzimba dzatinobva nyangwe nevatinogara nawo kuti zuva ranhasi tikabva pano tabatsirika upenyu hwedu hwashanduka nezita rajesu ndanamata amen tatobatsirika so mwari vakunoakodzera kuti tiri kuti vazodzidza pana tadzidza chaiko saka aiwa tinotenda mangwananzi mufamba sei mambotora zvetransport kuchechi ndazvitsunga ndiri panapa ndanyora ndandakanganwa